Hey guys, how you guys? Kuri boy guys, kuri sei kwamuri ikoko ndiribo. Hi people. Sharon Gatawa urisei ribo here. Rojeko muchacha. Shell Tapamire Simbisai January Mandewa. How you? Roseman Blessing by Salom. You look exhausted. Yo, Nyaraiswela, Precious Monica, Darlington Martha, Mafadzavana, Nicholas Nyamondo, Michelle, Michael, Michelle, Michelle Hangaiker, Masisibonda, Prudence, Zisei Prudoda, Jimmy Junior Mzinda, Sarah Mpandawana, William Willis Magadi yenyu sekuru Erinsedze Michael Luo Boniface Mukue Estela Mumbam Natasha andichangopinda palive ndisandakoka magiya. I haven't conquered the gears of doing the live stream. Oh my God, my husband, Pauline Kogareosi, my husband, Wallace, where are you? Yo, Wallace, wakasiya ndikanda shoko unozombokondinya wakapinda mubox kwakubva kangamwa. How can you forget so easily naiwe Wallace? Why? Izvo zvipo uchada kundikanda futi shoko, crush yangu inenge yadisappear. Inodisappear kakirashi. Shalom Gotora, Destiny Bunzure, Nezinondova, Ruthie, Kanyongama, Salimoyo, Fortunate Rubwe, Sibonila Masaile, Irene Chippers, Leo Bam, Muchapraza, Betty. Can you Betty Mbayo, can you reply my inbox? Which one, my sister? I don't know the one you're talking about. Ku inbox ku phone here or ku WhatsApp here or because my messages say WhatsApp ndamaona. So eku inbox andikuziva kuti which one. Masenda kupi? My message unless masenda ku old number WhatsApp. And this is not my old numbers. Ndoshandisa the new one. Let me give you my new number ndinoshandisa pa social media. Yandinogara ndichiisa panapa. Maybe ndakuona message yenyu. Kana dziri dzemadhiresi ndiri kubva ndapindura nenhamba ndichikupai ipapo. Madha vacho ndatovaudza vari kuzviziva. Saka handisi kuziva kuti masenda kupi. Handisi kuziva kuti masenda kupi madha. Madha ramasisa. Masenda epi. Handizivi kuti masenda kupi. Mameseji esingazama kumavhura. Anga akambowanda. Angu akaita 5. Kunenge kuna Jehovha musiku wedenga anenge achiti hello. Betumbai wants kuziva kuti wasenda kupi. Let's see. Which one? Ndapindura mameseji ese andaona nhasi ndapindura unless ndatongokangamwo yenyu. Ndapindura. Tonga makoni. Shalom Gotora say lokati chidinganya rice wela. We say Maria Mangani Kethi Katuruza Tracy Mugwira uri sei? Yvonne Mfiri. Imagine Natasha shamwari. Ndakatova tarisha kuti crash annoyed me. How can you crash annoyed me? In this world of 2021. Magaya Shinga Creation Lee Chen.
I will check again, but I shan't squeeze. As I hanzi chenjera aingora tichirisei ndikunakidzwa nemacomments evanhu vari kukomenda vachiti oh I think the new bay washema. I'm like ndati handipinduri da kusiya zvakadero ndayazoda kusiya zvakadero handimbopinduri guys ndosiya zvakadero ndosiya vakadero vachinditi mufesi wangu vanhu vari kutotsigirana zvikanzi yes mukomana wake ndatiseka ndanchingoseka hangu ndatikati handisida kupindura nda kusiya zvakadero. I want to leave it like that. Nyashanani Abrahama Sandro, how are you? Agnes trusted. Remember link. Let me put the link. This so. Oh no, just let me put the link. Guys, I can't wait for Saturday. There is a reason why I can't wait for Saturday. Go easy, oh. I hope jujeti rangu richabuda futi. Naona same mother. I pray in the name of Jesus. This in case this dress let me pray for Diane. Washi uri mupi uri kunoku. Guys, let me pray. Katlego, where is Katlego? Oh my God, I miss Katlego. I wonder if one door could do something. Unjani shema ngitemba uyapila katesi. Anyway, guys, ndambopinda paprayer ndambotoita prayer dress rangu remusi weSaturday. This dress should come out nice. Mwari Jehovha musiku wedenga itai kuti maoko atela abudise jujeti rangu mune zvakanaka. Ndizvo zvega zvanonyanya kukumbira nekuti dress idzi dzinofanira kuti ringewo richizomwasa vamwe makastoma semuwaniro wakaita makastoma pekutanga. Tinotenda Jehovha musiku wedenga. Amen. Right, ndazvinamatira dress rangu. Handina kuisa link here. Ndakuisa link here. I thought ndaisa link here. Ndaisa link. Shari umakumbe more. Hello, how are you? Kuyola saita say Desmond. Wala si wakupfumurwa naDesmond tonderai mashiri pano senior. Muri kuita sei mwana wedu we? Mumuitei nhaimi? Kubhurisirwa shiri. Wala si wabhurisirwa shiri no zvichagofamba sei? Zvichafamba sei nhaiwe warasi? Hands like your Ndebele accent. Ngiyakolisa nxa ubala isindebele. Ubala usindebele. Ubala isindebele. Oh, you want to write Ndebele? Ngiyakolisa. You want to talk to me? Nxa ubala isindebele. I don't know what it means. I think ubala is writing Ndebele. Ngiyakolisa. Like greeting or what? Andisi kuti zvorevei ngakurevera nhema shamwari. Ngatimboona mumwe uyo ari kuti chii pano. Hey Trish, how are you? Dari kuita zvekuverenga. Danitas anombofanira kuwana grace period yekuverenga guys. Ungatogumira iyo internet. Oh my goodness. Mina ndimudeze dai. Dai uya pano.
Matete lucky because pane zvaitika nhasi. Oh, guys, muona dhirezi ratakapfeka musi dhai akati anzi uyai kuchikoro kwangu makapfeka dhirezi iroro zvese zvemakangoita musi wacho iyoyo. Tazvipfeka imi ndigoita Diko mashemari yenyu. yanzi uchiti bye Bye. chinda unoverenga zvaitika guys. Zvatomboiswa nevanhu ava zvakaoma vedu vedu. Tanyatsa kubuda zvakanaka zvakatsvaga zvedu zveyedu. Nhasi mupese yandazomubata kwiyo guys. Iri kutinakidza, iri kumbandinakidza. Ngotozoti zvati zvimwe zvinhu hauzokwanisi kuzvita document, but I think if I was gonna do that, was gonna be very interesting. Pane nzvimbo dzandaenda nhasi dzavasingazivi. I didn't know CSO guys. KwaCSO ndasingakuzivi. KuStodard ndasingakuzivi. Kunonzi kuStodard hoyo kana kuti Stodard house amene usaidi ikoko ndasingakuzivi. Ndazokuona nhasi. Ndazodii? Once zvoreva kuti ndingafara ukanyora nendevere. Ndingafara ukanyora nendevere. Timboona mumwe atanzi tinofara kana uchinyora nendevere. Alright. Ndofara kana chani. Pena nechitima. Mai vangu. Oh really? That's nice. Ndambokuona one pandakauya kumba kwenyu. Une uripi pandiwaya kumba kwenyu? Mai ekera ndiudze kuti vanogara pagedhi ravo rakaita sei. Ndokuti ndikutrust. Vhena nechitima. Tanga wandiudza kuti pamba pacho pakaita sei. Uye dhoo rinopindwa naro kuenda kunosonwa idhoo repasaidhi here, rekufrandi here, kana kuti rekubheki. Kana riri rekumasaidzi iri sei kana wakamira wakaita zvandakaita izvi, left yakauti right. Alright, iripo vhena. Ndafunga kuti pane musikana ari kumba kwavo izvozvi. Upi handambokuona one. Lincoln. Links. Vhena waziva. Yes, sure. Dore kuseni. Ndizvo. Ndebe yako. Lincoln uri sei? Andri Bolato. Why nhasi uri what's cooking? Hapana, ndandafa. Get soon, Sha. Andapora. Otherwise, uri sei? Saka vanhu vainterpreta zvisiri izvo. Naiwe iwe uri kupi ndichiinterpreterwa panapa. Like vamwe vari kuti hanzi no guys, I was saying, hanzi nemuridzi I was saying ndinofara kana uchitaura ndevere notinyora. Oh, Lincoln, let's appease sizimisela Ndlovu. Okay, talk to me. It's Ndebele. For only 5 minutes, let me see. Right now it's 9:46. So tofana ku endana 10:01. Tukutana Ndebele. Start. Utshone njani? Nyaphila. Tshonile. Namhla lidleni ntambama? Namhla lidleni ntambama. Namhla lidleni vegetable pork. Vegetable elani? Vegetable le pork and it's cheese. It's cheese is like sadza.
Chwala. Isitshwala. Yes, Kana wathi isitshwala. papa. Okay. Baba. Mm. Hayi kwakuhle-ke lokho. Yes. So utshone Yes. usenzani ilanga lalamhla? Yeah. Utshone usenzani ilanga lalamhla? Oh, network yakho ibreakile. Ayibreakanga. Ngani kule echo lana angazi ngani kule echo angazi le echo ukwenzakalani. Oh, uyenzi uzwa echoes. Yes. What about you? Unzwa ubani? Ngiyazizwa mina mangiqeda ukukhuluma mse. Oh, like ufilile unjani? Ufilile ibody yakho unjani? Sengi-right sengipholile. Sengixolile. Uphepha ubani? Uphepha ubani? Phephi you ubani? Phepha you. Bengizilondoloza nje ngiyi-one akula muntu kade ngiphepha lana. Ha? Akunamuntu ade ngiphepha. What? Angizwi you. Angizwi awungizwi. Akula muntu akade engiphepha. Ama network yakho uthi gri. Ndathi akuna munhu angasingiphepha bana. Ha? Akuna munhu angasingiphepha. Uthi nifuna uthi juice data. Mntanami. Yes. Khona napho juice Vodacom yo faka i-airtime. Hayi airtime ikhona ihlabelini. Ngo-Wi-Fi musa. Ngo-Wi-Fi musa. Uthini? Ngiconnecte ku-Wi-Fi. Yo Wi-Fi uswikile. Kimi ushapu ngikuzwa kahle. Kahle uthini? Kahle ubani? Kahle uzuni? Ngikuzwa kahle. Ngiyakuzwa kahle. Yeah, ngiyawuzwa but ubreakile. Oh askisi sorry. Yes, and now ngiyakuzwa i-full time. You khuluma ndadethu. Khuluma mntwanami. Khuluma. Okay, tiko. Dava napera pawa. Khuluma mntwanami. Khuluma lo. No mama. Okay. Khuluma no mama wakho. Usiplaneleni ngebirthday ya. Oh. Usiplanile is very it's difficult. Mina invitation ayikafiki. Hayi ngiya-invitele you ngiyafikile. No fikile. Yeah.
and above 10. Uh, Guys, but you know so what happened? I used to like learning Ndebele, but now the problem is when you want to learn Ndebele those days, why we ignore and what on Ndebele? So what man? Lincoln, Eh, ungaphi? ngikhona. Ngilapha Uyi, ngiyanga ndawo. uwe. Bengisafile ngohleko angithi. You put dakile on your ukhuluma blank khuluma blank khuluma picture lo Lincoln we Bengisahleka lapha ukungiqedi amandla shem. uhle khani uhle kange Ngihleka wena. mi nonzithina Ndebele mi Mina. nonzithina Ndebele Mina. oh uhleka mina mina uhlekani angithi ustakile udinga amazwi wawaswela ayala ukuphuma adololo uphumani uphuma usindebe uphuma isimoshile imosha hayi uphuma what ayiko 5 minutes zakhona my 5 minutes zakhona wataka mazwi wakasha aramba ubuda ndabona wasitaka buya not buya lapha put picture yakho ukhulumile isi dark place I guess Ndebele nto ida guys but yo haya nosipanga ndamunhu ane rurimi reflexive ndinoita flexible how practice makes perfect. Me, I'm always practicing. I always practice with you. It means you're very bad. Lincoln, let me give you 2 minutes. Teacher in the is what? Mfundisi. Umfundisi umqambisi. Umfundisi umfundisi ndimfundisi ekuchurch. Umqambisi I mean teacher. Umqambisi. Wait, Lincoln. What does want to tunya? Disho. What does that mean? Okay, so in Bulawayo, CBD mune power station. Panogadzirwa magetsi. Panogadzirwa magetsi ethermal power. In town CBD mune power station. Saka that ati inopisa cold then mvura yoboil yatanga kutena ama-turbines. So it's always like zvimachiming zvazvo zvogara zvichibuda utsi 24/7. Saka ndosawo chinzi kontutu ziyatunqa zvichireva kuti utsi hunopfungaira. Utsi hunopfungamira, utsi hune uchipfungaira ndo ntutu ziyatunya utsi. Kupfungaira kwacho. Ontutunya ndekubva ndichikura ndo statement ndoziva ontutu ziyatunya. That's the only statement I know. Ntutu it's utsi uya unenge uchibuda mumafire station uchienda mudenga. Saka utsi unenge uchipfungaira uchidai. What about I'm angry or I'm not happy? I'm more happy. Ntabe kakhulu. Ntabe kakhulu.
ngithabe kakhulu. Kana munhu achiti wakafarisa kuti uthabe kakhulu. Ngithabe kakhulu. Uthabe kakhulu ngithabe kakhulu ndakafarisa. Hanzi iyo hanzi inonzi ko tutu ziyathunqa. Kontutu ziyathunqa. Nqa. Not ngawe pano mbotaura chindevere anenge anochinyora chaizvo. Ko tutu ziyathunqa. Kontutu ziyathunqa. Nqanqe. Kontutu ziyathunqa. Ziyathunqa. Then kana uchikumbira uchida kuti ndipo unoti ngcela. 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 Ngcela foni yakho. Ngcela laptop yakho. Ngcela mali yakho. Ngcela. Guys, but tell me finish asking for something. It is such a one. Ngcela vegetable. Ngcela sadza. Ngcela inyama. Ngcela izolo. Ngcela. Uyacela waya. Ngicela. Ngiyakholisa. Ayisisithi indebele ke. Ngiyakholisa indebele ndikunakirwa. Ngiyakholisa uyaqolisa. Ngiyaqolisa ithi ndikukumbira regerero. Ngiyakholisa ndikunakirwa. Ngiyaqolisa. Ngiyaqolisa budi wami. Ngiyaqolisa sithi wami. Ngiyaxolisa bhuti wami, ngiyaxolisa sisi wami. Ngiyaxolisa baba. Ngixolisa. Ngcela isikhulumile. Oh yes. Kana vanhu vachitaura vese mubox noti excuse me, ngcela isikhulumile. Ngicela sikhulumeni. Ngatitauri. Hanzi kana ndichida kuti metoda nzima. Kana ndichida dzoka utore juice rako. Woza uzothatha ijesi yakho. Lincoln, ngcela uzothatha ujuice rako wait, don't tell me. Endlini yami. Yes. Lisele njani endlini yakho? Again? Lisele njani endlini yakho? Lisele njani? Let me guess first. Lisele njani? Oh, how did I left it there or how did I leave it there? I understand really. Oh, I understand. Ndanzwa. Aiwa clap hands for me shamwa Lincoln ndasonzwa apa ndafunga actually ndashandisa 70 cents. Tokuroera maoko wangu. Ngaribona anonzi Claro. Hey. Yebo. Kunjani ba? Chindevera andigoni manje.
Sei. Iwe miteni yakadero. Hatikoni chiteere. Manyatsoti hebo. Akatoti kudi. Hapana. Halo. Chikadai. Kochiko. So. I said investment at this time in don't talk man. Mandibvise apa ataure asiri natori kutaura zvekubasa. Mina ndakumyuta kwewe. Hazvichahwikwi kuno. Ngotaura zvebasa. Anyway, nditaura neni. Taura neni yekera. Mina apedze pauyu hazizoiti zvakanaka. Sifuna udla amakeke ngepedini lapha. Sifuna ukudla ikhekhe ngepedini. Yes. Funa send it to you. Nyasenda. O postcard. Ngizolilinda. Ndingekela ukufika soxabana. Uzolilinda ePretoria. Lingekela ukufika siyaxabana. Ufikelani? Guys mtsadero. Uyu munhu afonerwa guys sisati zodi kutuka vamwe guys. Uyu munhu anenge afonerwa ari kubasa guys. Not akapapa. I understand your papa is nedzungu kind of ngwani. But I think we could watch it's unfortunate. Afonerwa ndofunga ari ari zvake palive aidauta nyaya. Alright. So we don't wandirana. Tofarira kuseka zvedu. That's what we do. Esther, we say. Ndiribo shero sei. Ndiribo kuseko sei. Kuribo wena ndambomira ndikati paita zvendebela apa ndingakuvare mubhora. Nasi kutoita zvendebele zvakakwidza. Hatichingodzidza mukomana. Techingodzidza zviri kuita here zvichingokakamira tiripo. Oh my God, ndatokanganwa I'm happy. Ngisela, right? Gisela. I'm happy ngithabile. I think listen lapana. Yeah, too much of something. Lapho ukhona ulalaphi? Uhlalaphi? Uhlala eGlen V3. Unjani lapho ukhona? Unjani lapho ukhona? Sawubona, hey Sharon. Unjani lapho ukhona uhlalaphi? So what does that mean? Uhlalaphi, I know where are you? Unjani lapho ukhona zwo? Kuri sei kwauri? Kuri sei kwauri? Kunjani zvorati kuri sei? Zviri sei? Nyangwari murime, it's okay guys. It's okay. Ina ntombobvira ndakaita mulai ndotogara murima. Mwana nekuda kokubasa. Chakwigira torch. Inzwa shero ndiri kubasa. So kubasa kwandiri vanongoti malights akatsva, so havana need yekuti vati vanozvigadzirisa kana kuti wati, so kana angomanheru tatojaira. Anna put it based on my master is going to give you. Doctors, right? No, notion is here, guys. Amasawi murisei. Marova. Sibo. Marova zvekudaro.
mangwana chinga mangwana ya Wednesday. Tutoita countdown sha. Oh, Sadrek Maramba, sorry, ndi 30 sixhosa ayiyo Ndebele Blast Links. Ini ndiri mu ina ndichatomboziva kuti ndiri mu Mixed. ndiri mukarati mixed breed. Jewo bandibatsireyo baba panemire pakoma baba pane vanoda kuzviisa pasipo baba pavamire pakaoma Chero Ndebele wakundikana. auda kupindira ini Chero Ndebele yamukunda kuimba. ubhilengile ilingapi uramba iwona kutanga kuti nyepera panapo handiri mukeda zenai ndiri mukeda ko mukeda chi handi mixed breed Rechinechi. Shona Ndebele, Shona Ndebele, Xhosa, Sotho. Nosha ari kuuya ndamudedza. Ari kuuya ngauye. Ndaisa lingi pamusoro shelter. Ndaisa lingi. Victory belongs to Jesus. Live stream. Yes. Makurwa. Unongo. Unjani baba? Mehlo madala. Lijani mfowethu. Siphilile thina ukhala kusizi man. Cala kangaka sisaba lina. Ngiyabonga mfowethu. Ngiyabonga. Kunjani emsebenzini? Umsebenzile into hayi kiya umsebenzi. Ngiyasebenzeka. Ngiyasebenza. Umsebenzile kiya ama lockdown. Ngapha imbambayila ngamatshe. Hayi matshe ayi April imbambila. Wena mina kuluma mfowethu yena. Yakuluma wena. Ifluent ama Ndebele. Kulungile. Ungawakithi wena nawe uyazi. Lithi wona nje ndikwantu ro Ndebele ka. Shelter Pamire. How are you? Shelter satapinda. Benson Masa, how are you? Dai Ndebi. Bo amene koko. Akuno kubholato. Mabuka kufaire zvekudaro. Shelter Pamire, how are you? Mabuka ari kufa zvekudaro. Mabuka kutofa kudarikiza. Automudzidzisa syllabus yeNdebele. Bo hapana. Umudzidzisa. Wena Umagaya. How are you mfowethu? Magaya Shinga Creation. Mina kuluma Ru. Mina kuluma wena. Yakhuluma mina kuluma. Yakhuluma mfo wena yazikhulumela wena. Ishona nto enotothinetha. Ngazile ukuthi wena ungawakithi wena. Lithi
Utulala nini? Lala kahle le utulala namhla. Ya ulale kahle la we. Lala kahle. Wena siyakubona kusasa we. Siyakubona Ya kusasa. next live. Akula problem sizobonana. Abake Siyakubona. babonana baphinda babonane njalo. Njalo wena ibo wena ikulungile. Kulungile mfowethu. Kulungile. Okay, so siyakubona. Usigcinele lo mfana. Usigcinele lo mfana abathi ngudayi lo umkhangele ukuthi ayenze kahle angaphumi endleleni. Amaphumi endleleni. So udayi udile. Phela abafana bamanje bahlakaniphile. Ama 2000 amafuna nikile ka. Ama 2000. Lithe nawe you. Ama likitchen ka. Wena siyakubona ka. Ya. Siyadinga right voice. Right. Devile ndoro Yeah. Kuwasalipi. Dadeza washi. Washaruta dissertation. Kambona nzelu. Jana Useri. Buddy Benson. Buddy Benson long time. Oh, no she. Me, there's a no she guys. Me, there's a somebody has no she in boxum. No she. Avabaya. Somebody has no she in boxum. Somebody has no she Buddy Benson. No she Buddy Benson one box. No she. Vapinzi. Yeah, vanopindirana. Music yakingaitike pasi. Right, adzoka noshi. Uya one Buddy Benson. Wena uBuddy Benson. Mina ndiwe Ed. Izvuto sticker. Buddy Benson vanouya nevakastika sei. Foni haichadi. Ma. Baby. Mukuru murusei. Koma Friza. Mukuru mafriza. Murugundi. Makamujidi. Murugundi. Yes. Yes, no. Wama sawa makadi. Yes, no. Right. Movie kasi ipo. Right, Ramazawi. Guys, say. Nasenda ground box mana. Buddy Benson wadona sei guys. Buddy Benson wadona sei. Vari kukoma, vari kufriza. Noshine pari noshida. Nebruna Maya. Buddy Benson noshia pa guys. Aniko. They blink zulu say. Boze kuda. No shame zulu say.
Arombojezi. Iseko. Akasekwa. Naye kuti pesa ndadeza noshi kuti kutaura naye kone kwekenya uchasi. Vari kukoma. Ru uri sei? Ndiri boss iri sei? Ripo. Zvisi. Zvakadhakwa guys. Chii chakadhakwa ubva wangopora kudaro so. Indani. Guys, nezuro Warwadziwa nei? ndakati ndichitsvaga link yekupinda palive ibva yatoenda. Hanzi noshi vadzoka vamasawi. Noshi. Ini nezuro live ndakaona chimunya. Nezuro ndakunza kuita live. Makadiro. Tiripo makadiro. Vamasawi. Noshi. Murizei vamasawi. Zviri sei? Pandinongosvika network yamasawi vaenda. Imini ndine wifi. Ndine wifi isingadonhe ndamuda kundiita sabotage pachena chena kudai. But madonna. Dzekuma plus 4 dzinodonha. Ndiwo vari kundidonhedza ava inda muchindiita so kungoti pesi pandawira muboxman kana musisade kuti ndipinde muboxman munongotaura. Imi kai. Wopa kuitwa zvemagrupu. Magrupu api. Muri kugrupu ripi kuti musakikirwe panze. Waita zvako ndazviona inini mani. Ndingataurwa kunzi wifi yangu iri kudonha iyi yangu inini wifi inini mani. Mofana tambira timu nowina mudara. Saka ndipinzewo kakueni group ako mana ndiri munyowani panapa ndipinzewo mugroup. Paeni papo ndo parutoti muvharirwe panze. Makazi eni papo ndo pacho pane mawani. Kuchinditsvagira iwo alright. Nochinditsvagirawo group rekupinda. Aiwa vhura ireni. Imimi ndatokuisai mugroup renyimi. Alright rangu chimirai ndigadziridze rangu inini group. Rinoti Noshi. Roti Shero. Ndine admin. Roti the floor. Roti manjenjenje. Romba rati Lincoln rangu rakwana. Matopinda amasawi musati mambopiwa majonza ma heavyweight nerusarura ganda matopinda nemagneshishozo musati mambopiwa membership yepano. Watosabhurwa ru. Tosabhurwa. Aiwa ndanyara. Otherwise makadi zviri seko Noshi kotivhurirewo katiwe ikoko neyako mana. Maitwa seiko? Muna kuuya here? Tira kuuya ka. Aiwa munouya. Anditi ndichine chikwere tikachiya ndoita seko naye Noshi ndidze. Aiwa uyai muiripe. Ndotoswe iripa nemudzi. Uyai muiripe. Akomana muri kutiuraya kuno kwakomana titirewo zvingoita bo. Makunozoka here? Kuda kuti ainga yakwanzvadzi yakadzokawo nindotadzawo kudzoka ne. Ini ndakutouyawo kwamuri ikoko. Tinongochinjana. Ini ndichiuya neFly Emirates. Togarire tombouyawo kwekoti kumaplazi. Kumaplazi dzedu hazina maplazi. Handisisiri kumaplazi kaini. Ndakubotswana. Apa yangogurira kamunongodai. Ndakunesa kuti. Penyu hapana ine kugurira.
Mojamba fence munobudira kunozi kudhongotema kuPlumtree. Penya panetsapa. Lincoln uda kundiitisa zvisirizvo. Hawa penya panetsitokutai plan. Mukatadza kukambaira pasi pefence. Aiwa. Akomana murume mukuru anenge nini akomana nditange kukambaira chokwadi here. Ko ndikabatwa trouble nini ndini. Ko inowakaparini kukambaira medwe. Kozi mukada kujamba fence zvekuti muzoonekwa makarembera pamusoro pefence hazvibude bani. Saka noshi ngatimbovharirana naye kapano patiri kuita seko watiko ngonditaurira ka. Kodiko? Hayo imi mama Sawika nyaya yenyihombe. Nyaya yenyihombe inoda dare guru riripo. Zvadirwa jecha. Iri kudadare hombe riripo. Saka panotoda the flow, munongotsvaga the flow ndiye anogona kutaura. The flow ndo arikuuya atimirire ari kukoma. Handichamira. Akumira handichamira. Maugara vatiza. Manjenjenje ndaedza kumira. Nokana manjenjenje asi paiwa handicatombomira. Hamiri izvozvo. Aiwa handimiri izvozvo. Aiwa. Ndiraiti kutsvagire manjenjenje. Hapana dambudzo wamasawa. Aiwa ndafara nekukuona otherwise chikoro chiri sei? Kungodai my exams ndo akusvika manje. Handitika. Tiri kungorwisana nazvo todiko. Vaitamba ndo pavanombwa wangooneka ipapa kuti vanga vachitamba vachiteedzana naShero vachienda kumusha vachinoita zvimaskiti zvavo ndo patinobva tangovaona ipapa. Taurai zvenyu tisu wacho varamba vachitamba. Aiwa zvinoita zvinoita bo don't worry. Handitika saka imi masawo muchingomangosvika chete the first thing kundibata. Handiti. Topedza nyaya dzacho. Aiwa imimi boys muri kuzvi izvo handitomboudzwa izvo. Kahwani kwamunoda ndo kwatinoenda. Aiwa zvakanaka wamasawa. Handiti kachiita kuti hanzvadzi yako indibvisewo panapa ndanyanya kutariswa naLincoln kuti vari kutaura nyaya dzeiko. Inda mabva mavarira pavanhu vese vari panapa mabva matanga neni apa tamudaro masawa. Inga mamamboswero bo zvakanaka mauda kuti ngovhiringa zuva pasara mahours mashoma. Regedza ndikutaure kunyanya kunama iwewe. Wati uri mukaradhika iwe. Makaradhi ndo watinodheerera. Makaradhi ane pamukanwa moziva. Alright, thank you. Iwe Lincoln makaradhi aneji? Ane mukanwa. Alright. Koruwa mbawanyarara ndakuteurira platform yako. Watichiko kusaka waruwa tiondisa pangreen ipiko. Mondisa mugrupu ripi? Pano zvinotaureni. Chinditsvagira iwe ndiwataura nyaya yegrupu chinditsvagira mugrupu rekundisa. Aiwa, nobvutaura zvegrupu hava Masawi musadaro makutondichinjira kapa. Masawi ndo vagadzira grupu vakakujamba. Indanga ndakanyarara ivo vakusiyira nyaya kwandiri. Alright. Vagadzira grupu vakakujamba. Because nhasi ndauya saka mugrupu irori riri papa ndo randakupota ndichipinda. Ndokunge Shero asina kundisaboteja zvaari kundiita izvi. Mopinda kwese mndara. Mofana kungoita all access. Endi Shero hauna kana nyadzi unomboziva and pawakanga uri kuti aende wakanga uri munhu kwaye ende hausisina kana nyadzi chokwadi. Ndati pawakanga uri kuti aende wakanga uri munhu kwaye iye zvino hausisina nyadzi. Munhu anongokupedzerai ndinoshi no one else. Nyango mukati. Anondipedzereko ini ndatotaura naye ndati kwavanoda kuenda ndokwandinoda handina kuramba ini. Shero ndokumbirwa kudonhedzwa.
tozotaura ndokumbirawo kudonha. Muchidonha muchienda kupitisa tapedza nyaya dzenyu dzamatanga panapa. Tikatira nyoka mhenyu panapa. Mira ndatokanganwa. Hanzi birthday rako riri kwemusochinganiko. Saturday ndakatarisa iyoyi. Iyo Saturday mangwanai. Ndatarisa nhasinyani. Wednesday, Thursday, Friday, 3 days. That's Tuesday. Wozoti remind watigokuti happy birthday. Ndinokuita ka live stream pamwe I pray kuti hakuna because ndikuona kunge wakutanga unayo futi. Aiwa, remember. Tinokuita happy birthday, tinokuimbira. Munopinda muchindiimbira musi wacho. Handiti ndopinda zve10 minutes then munozoona video imwe but musenongopinda zvekunyemudza chete. Handiti kana ndabva kana mumanjenjenje azoya wozongoti Masawi ndichikutsvagai amhenongwe muchato wandakanzwa wonyarara wakadaro. Manjenjenje ari kuuya mirire. Aiwa ini ndatopedza mukutizei. Munoda kuti hatisi kuda nemashoko edu, mirai mutaure mega mashoko edu. Kuziya shoko vachitiza, muri kutizei. Chero ndokuroka kudonhesa. Ora tiri gomeni kutonedzei. Manjenjenje aviya ega. Manjenjenje auya pinda pfee. Manjenjenje. Vamasawi nhasi padyeiko. Wakadiko nemanjenjenje. Wait, guys, Katego. Katlego. How are you guys? How are you, Katlego? How are you? We are all fine. Katlego. How have you been? I just came here to greet you guys. It's been a long time. Where are you right now, Katlego? I'm in school. Oh, really? How is school? I don't know. Just fine. I really never know how school is, but it's just fine. I can't complain much. Is that your friend? Yeah, she's my friend. Oh, what's your name? Song. Hey guys. Welcome to the show, Song. Hey. How are you, Song? I'm okay. How are you guys? Good. Lincoln, where's Lincoln? Moroi. Oh, Moroi, guys. It's Igbo. Okay. Mira ningotaura namanjenjenje 1 minute. Manjenjenje makadiko. Ndiipa Masawi muri sei? Tiri go nasimauya kamuri kuita yepu the floor hapo. Manjenjenje. Man? Ndangoti chete ndakanzwa kuti kune muchato musazotikanganwa tiri maneighbors enyu chete. Muchato wani zviya? Wako kaiwo manjenjenje. Nani? Aiwa zvemazita ina handidi ndinozorohwa panapa zvemazita handisi kuda. Ndakangonzwa chete muchato kunzi kune muchato uri kuScotland. That's nice. Is there a secret admirer who is planning a secret wedding with me now? Handiti waona kusaka ndangoti musazotikanganwawo munotinvitawo tinouya nezvipo. Imi mukashaikwa zvingazobuda imi kandime muchitoripo. Handiti waona manje wagona kusaka ayo. Ndima hama dzepedyo dzepaseka. Fambisai basa munongotidedza. Manje mamuchiti muri padhuze nepafenzi mazou kudhuze nekuScotland zvekumangurai.
Kolingon wazwana kupiko zvawakudaira wewe inda wakitawo so futi. Vanofamba kavane speed sedzvatsvatsva. Kana Broom arifambe nespeed yo. Right, aiwa ndataura newo manjenjenje muchato tiri kuziva takauoneswa chero chindidonhedza zvako waita zvako makaoneswa pamwe here makaoneswa pamwe here vaMasawi ndakauona tichazongotaura chero ndidonhedza vakaroteswa vakarara vanorota vakarota yes Shema salibonani yangu yakuramba kubviya kuramba kutobvisa kuramba sei salibonani Shema aish kwaenda hesi Kahleko hesi Esther hesi Links hesi Lincoln manjenjenje unjani ngiyapika uthini Kahleko Hi. I wanted to ask Hlong what language does she speak? Setswana. Oh. And Sekgalagadi, it's a language in Botswana. Yeah, Sekgalagadi. Yeah. The difficult one, that deep one. Exactly. Yo, Jesus. Hello. But it's not difficult. Aikhoneki yo. Apana patatofanira kudzidza zvinhu. Ibuyimathatha. Nakitsiva se light Tswana sa mo barken sa bo Ziras wasibona. Yeah. Yeah, ke sone ke tsiva. Oh, okay. Okay. Kuri sei kuBotswana? What happened? Kuri right. Oh, nice. Kuri bo. Shema, You know what what we forgot to say? Kuri bo. Kuri right. Dumelang Shamiso. Dumelang Shamiso. Dumelang. Yeah, Shamiso. Dumelang ba me? Dumelang. Lidirang mo. Ribina. Libina? Kosha tsefing. Ribina helala. TikTok. So re ka no lebinela mo. Ndoshanaikidzoka nechitswana chikutaura ndoshifarira sei apa uchigoni uri utsi zvawo alinyakuribinela kanyane rinolibonisa dimove nyane liditswering. Next time, not today. Oh, ke tlo ema ibile patience ke na le yona ke itswere. Okay. Lina la ka le ke patience. Huh? Warlina lirlen. Ke lina la ka le lengwe ke patience. Patience. Okay. All right. So akina buthatha le kulita ne. Maonere wapindira. Manjenjenje maonere wapindira. Nkoma energy wapindira. Nkoma energy makadini zvenye manjenjenje. Ndiri raiti ni kanjani. Asi munokhulumawo. Long time. Yeah, long time no see. Lutando hayi. Ndofunga andizivi.
I'm okay. Haina handida hangu kudzidzira pajekerere. Zvoda shema akashinga izvini nangu aiwa. Muchazorasika mazoturuka shuva. Zvoda shema haina ndingazosvika. Ina handida hangu kumonyorora rurimi pavanhu. Ndoda ma-private lessons. Nditaurei? Hanzi nditaura kuti chii? Ndiyanga achitaura. Handitaura kuti chii? Abva adonha asi tapedzisa. Ndise busy bee yada kupinda. Chifoni changu chingopota chifreezer guys. So Nasi mukukhuluma. Katepo ndiukhuluma. Khuluma kancane. Bozo ukuthi. Kancane. Nasiklasi moni jawabuka. Nyazi ukhuluma but kancane. Hello. Okay. Kanjani? Luthando. Sabo. Salubonani. Mushapho Luthando. Angazi ba ngiyazwakala yini. Ya uyavakala. Uyazwakala. Yesishero. Network yami iyanginikeza inkinga angazi ba kwenzakalani. Hayi siyakuva ngoku. Okay ndiyazwakala. Yebo. Zama ubona uba ngathi khona umoya kakhulu la so angazi mhlambe kumele ngikhangele enye indawo yozimela njengobhalisa. Wathi ngibhale isicapha nje kancane then ngizokwazi ukukhululeka inetwork yami namhlanje iyahlupha manje. Ya bhala isicapha. Kuzolunga. Hey, Leo, Lotando, how are you? Adona. Oh, Lotando, Adona. All right, Esther. Wabvisa mazita achaoni. No, Mastapi. Hanzina uyu. Ebo manake tsogile tata. Katlego onaka Is that your language? Hanzi ndanzwa pakuti kitsukile tata kuti ndamuka like. Yeah, Palape, ndiri Palape. Palapie, my sister stays in Palapie. Yeah. Okay. This one is for you. No, not you. Not you be beauty. How do you read this? Not right. Katlago oko skolong go you be. University of Botswana. All right. What do you say? Ndiri Boshero ndakambotraya kupinda nchida kukudza kuti birthday rangu riri kumusi wa 21 March. Happy belated birthday. Shout out. Thank you. Oh, my shout out kudhara tatone almost a year tisingaite ma shout outs. But anyway, happy birthday. Thank you so much, guys. Happy birthday. Thank you, Ru. Welcome. Konasi the floor varipi asi vana manjenjenje kuseri. Ndogara ndichikona guys but ndichitadza kupinda meno mic yangu nekamera zvanga zvisingaite saka nhasi ndazongojuma. Okay. Mai mofana kutogara muchiuya kuwanda kwakanaka. Ndakugona manje.
Zvakashema ndiri kuinvita manje vanhu zvakagara vachiuya. Kuinvita kupi? Hazvuzati kuti vogara vachiuya kuzopinda. Kungokokwawo kwakanaka, isu nyangwe tisina kukokwa tinouya zvedu. Ezvizvi ndakukoka inini. Where are you being invited? In the inbox. Here, in the box. Paguru. Nyatanda. Kona sindakungochila energy. Muchiri kujezbaya. Why are people laughing? Vachiri kujezbaya. Amene zvavari kufunga pfungwa zvavari kuprocessa pfungwa. Shero anoita chekuchikora. Asane shungu. Arotogona one. Exactly. Akutozama kudarika vangu. Kudarika inini hangu guys, hapana kana chandoziya. Ino zvimwe ndinonzwa asi handigoni kutaura. Muri ku? Ndiri ku Midrand. Midrand. Pa Mall of Africa. Yeah, padhuze nepa Mall of Africa. It's about 15 minutes from Mall of Africa. Okay. Muri kuside ripi kune renki kuya. The opposite side. Kune kwaimboitwa mapermit. Ndiri kuside rekuSemrand, if you know Semrand. Near Olivine. Okay, Olivine. Okay. Hello. What do you say? Ndiri right, muri say. Zibo Ngikhona, ngiyaphila mlinjani. Kunokuri bo. Oh, wanga warova kayo. Kungoti COVID chete like who? Pakaoma. Aizi kupera. Aizi kupera vanhu vachona mheno like vari kuitawo zvimwe zvinhu. Problem especially muchikoro munomu yakawanda. Mafaro anodiwa kwamuri uko mafaro chete. Exactly, especially pa weekend yapfura pakapa maiwi. Koma vaccine asati auya. Vanhu vakadhaiva vakatamba like mavaccine hakuna. Vaccine taiti chinzwanzi iri kuuya this vanhu vari kutanga kuvaccinatwa end of this month. Okay. All right, guys. Dauda tanchinorara manje guys. Maxenso. Mukatiriko sisema naye. Kumbonono kai kanikurara nasi. Ndanda kusuwai ndikati nhasi ndimbopinda mubox. Neniyo ndakusuwa. Mwana watete wangu akuda kurara. Okay, saka tuzoonana. Tuzopinda next time. Atorarapo saka anga akarara uko kucheya saka gamusiyara. Okay. Zoonana nokuona. Ndiri bhori seyako katleko. Before bauya manjijinyenga wachuwe. Pada ndimudza hadzi defilo ari kuseri kuna manjenjenje. Ada kukwabhura neshamba kuseri ndalisora zvako kuti kumasowo. Walezi. Ena aizvigarira zvako kumasowo. Bonde kutoromora from there. Ndanyara. Handinoona
Oda kupiswa muromo sehuku. Asi. Zvekupiswa ndakamira. Zvekupiswa ndakamira ndaramba. Ko zvakuti wenda ukaita gumbo mudenga kana kuti uri kumhanya ndokupisa chete. Diploma pindwa nei? Mauya muri pahasha ka. Ayo munhu anoti ozachi zvinhu zvangu zviri pale tokakotaura zita rangu chete zvinhu zvangu zvinorira. Kana kupiswa maya. Munhu hanzi zvairamba kupinda nhasi wapinda unongopinda nezita rongoti flow. Ende madhezi ese andinositsva kahana kanoita kunge unonzwa seunotsva vamwe wachinakidzwa ndichitadza kupinda saka nhasi ndatopindawo ndikati kanditombodena. Saka mabva nekupa tabva nepa tabva nepano. Muri kutonyara kwamubva naye musada farirai kwamubva. Yes. Atinyare zviri. Handi muri kutaura kuti muri kutotadza kutaura ipapa. The floor. Yes. Hamusima kunyanya. Anoita kuparipa kudaudza kuti kwabva kuri sei. Tikubuda nepawedza. Nepawedza? Okay, haina kuipa. Okay, ndadzora hangu moenda. Ndambototenda rumu. Kwanirese zvangu inde. The floor. Wandidzoresa dai ndatotanga kutokanda zvinhu zvanga zvezvibrekedia kai. Zvibrekedia usadaro imi. Vambokupinda nhasi vokanda zvibrekedia. Zvanga zvibrekedia zvinove nice. Wazondenda the flow. Zvangu okenda zvinkirikiri. Unongeda zvitokolo zvizvazva. Ndokudepartment kwangu. Zvazvo zvinokuza kuti nzowadigasha zvishilisho. Asi ichokwadi here yezvitokolo zvinhu. Zvesho ndakambosakana nazvo okenda chinaimboendiri hwindika. Saka zvandakaita oya handiti hwindi vanhu vangu vachikumhanyira pa ndinobva ndatora rimwe bhegi ramba ndinobva ndarikanda pamusoro pedini. Pekombi waiketa. Handinzwe bhegi kuchara kanzi wachigasha shilisho. Ndobva ndaripitirudza. Zvikanzi weshi atikati ndabva ndatosiyana naro bhegi rawaridzi. Ndobva ndakatosiya nyaya yehwindi. Zivuloi mimika. Ndinokubatisa. Akuendaika. Ndakaona zvinhu zvakaona kutokuendelai kuti anhu vakuita bofu. Haini ndandimiri pakadaro ini. Kwanda ndiri pabasa. Saka angoito asi the flow pabasa pacho ka pepe hapambonzwika kuti pane chataura mubhegi. Hata wasatambosangana nazvo saka usaite nharo. Panenge pane noise munoziva parenga haumbonzwa zvizhinji. Panenge pane noise. Tichitonzwa ndikati tizibvunze ndikati lego vekubotswana kuri sei vekubotswana. Hanzi kana ada kuziva kuti muZimbabwe nongonzwa pabotswana panonzi botswana panoiswa rimwe zipi riri strong. Hanzi ukada kuziva kuti muZimbabwe panoiswa rimwe zipi pana botswana riri strong hanzi botswana. Panombonzi pai Botswana. Isi moito vati Botswana. Imi muri Botswana. Ise mutime kunzi kwanzi COVID. Yacho. Wena ngati urikuenda kudhibha. Lincoln.
ndasauya wakadye magaka Niko. vakaise magaki Ndiwe futi wakandisendera message nezuro makusenseni. Wakuzondireply mamelo pakati peusiku. Ndochichocho. ai time yandaoisira message ndaitobuda ndaenda ku-LP shamwari. Remember muri 2 hours ahead. Ndizvo kati ndakakuisira message ndichibuda mumba, it was around kuma 7. Saiwo yanga iri kuma 5 months. Because ndakuisa phone yangu do not disturb until 9 o'clock. Ndakuresponda munhu zuva rese muri z in mfana asari kushopera asi ndandiri murudi zviri right. Wakatoswera uchistressa kuti munhu yari kupi ndozvitori boys kana akatoswera stress akakuti mfana ndekakudhara ndakwapira nembama yepanigerian movie yakurwa nembama pafoni. Kana ndiri mwana weng'anga nditiro izvozvo. Ndazvoona fesi ako instead kuti mai vakawa kuti mwana wangu yakuti muzukuru ndazvoona. Asi dziflona isi vakanyanya. Ndiye akandidira. Ndidzo zvangu blessing kuti arisei. Iwo ndaupedzera hasha dzako pandiri. Ndatopedza zvangu. Munhu angati Katlego indebvu here kana chichi wane ndebvu Imaski. Alright. Okay, Diman wadira perfume ndatora mapicture. Andi uri wega imomo. Handisi. Ona burua. Uyu. Pachishona umudzi kuti zita rakanonzi Nyari. Okay. Exactly. Unotoziva Lincoln. Anonzi Nyari. Panda ndichitaura nechitswana. Umudzi kuti ndamupa zita rechishona ranonzi Nyari. Ndohlonga. Apaisara sisi wangu iroro. Mr. Energy muri sezvenyu. Apa wakazvimiwa. Mr. Energy vachirumbobokola. Atsenga mawedzi angada pane zvaangada kutaura. Ru atsenga mawedzi apane zvaangada kutaura papa. Akaida kubuda musaka. Aiwa kana. Angada kubuda muChaganibag. Aiwa. Aya mana trader ukaramba uchiterera vanhu ava. Aiwa kana. Energy chimbotaura kana Katlego uchamuziva here Katlego? Long time anga singachauya. Ari kuchikoro zvandanonyora mazama here. Ndambodisappear. Ndosaka Energy adzikama angaona achigelizi ndazvozvoona. Hazi? Adzikama because haana chigelizi. Shema. Hanzi pane zvandiri kumbotarisa naEnergy nambozivei. Akachitarisa Katlego akati chimuoko anotogaya hauna bata musoro asarega. Maybe uyu shamwari yangu maybe sawira wangu uyu noti nini andinoe panapa mandijaira. Uyu hada kujaira. Wakatengesa sawira sei? Naye kwani tikuda vanhu vaibasa 5 unotoverenga vanhu 5 uchadza kuzviincluda. Waura kuhodhesa sawira. Akangwara Katlego yo. Akangwara tochingisa shamwari yake. Next. Aiwa. Ndiruwe pano mandijaira. Au. Aiwa zvina basa haudi kudiwa. Maybe pera totaura. Ndanadata. Anogona kuchengeta bo. Anogona kuchengeta bo Energy zvikashama. Shirangobuda akangotaura nomba disappear. Kuziserwenda kuti. Pane kuna nhanhu haijeka kapano. Ava vari 12 vakatanga kutaura ava.
Vapi Flow na links. iwe uri kusara kupi? Inini ndiri zini. Ndakadya fridge andini makati ndidye fridge. Wakadiswa fridge nani? Ndeti ndikanotaura zvanzi iwe Ru idya fridge iwe ndatonyararidza. Shero ndatori kumweni. Iwe Ru idya fridge. Unachipa unaedza vamwe mana akanango ichikwe cranberry. Hanzi red grape. Asi birthday ratotanga. Aushedzere Zvatotanga energy. Zvatotanga sha. Happy birthday Shero. Ndakatanga usipere naeni. Eni. Ndingatanga usiku iwo eni. Eni ari kuti aona light ravheneke rapa. Avheneke wana katlego. Akafunga kuti aona mbabvu yake. Shamwari yangu yauya nhasi yamusati matomboona. Zvibasa riko. Iwe ngosundira shamwari yako pakuita sei? Asi kudaka. Ukubona ari kuda kujamva. Unofa nenyota makumba ari mvura. Pane munhu ari kunokandisa kuti ndiani akanogedzisa. Ndi energy. Busy B asi unoruma nyuche. Ndiri nyuchi. Okay, nandazvona Busy B 977 nyuchi dzinokuruma. Akomana ndoto kadakapfeka rigirikiri chekuhavhesta nyuchi uchi. Was 977 idzo dzokukobora. Ndoko atove yayaje. Yakwidza faster. Manje nyangwe ndakafika kupinda chagopinda sei papa. Apachapindika. Apa ndazoroti ndadenda uzorwira. Anoyazorwira. Maye anowana kune mago 977. Taura hako. Busy B. Ungatye iwo kuwanziwa naekera na the floor. Iwo uzuki yake. Ndovaziya handiti ndogara ndiri pamalive ndichingovanzwa vachiputitsa madharameta variko kuseri kwepikicha iyoyo. Madharameta nezvimbambaira. Iwe notaura semu-ex-combatant. Uri mu-ex-combatant anotaura zvemadharameta. Apa wakafita kusirwa grenade muhomwe the floor. Tamba wakangwarira. Aiwa unoisirwa musadza. Uchikosumudza zinhindire nyama. Karongobva kakuputika. Tiri chimbambaira baba. Taura hako. Usatye zvako Busy B ndiri munhu ari kutoepo manje nini. Kutowe mupostori zvanga akatosvika also. Handimboda kukuudzwa indokuzivai zvangu the floor muchingotaura pano muchipa vanhu saizi dzavo. Kana tetosipagwa ndida Shero pakati. Shero ndiye anenge achitondigaidha. Anozvika kuti benzi rine mufudzi waro. Indofudzwa naShero ndakarasika Shero anobva angoti iwe kwana. Asi Shero. Oh my God! Silence. Moment of silence. There is someone behind the scenes. Okay, I'm also drinking my drink. Wave me, wave me, my crush. Do you crush? I'm now twisting. Wave. Tango wave and don't do eat the box. They also. Yes, man. You can do your fridge. But you
ipfeka t-shirt vanhu vasakuoni mana tinokuona isu ungazojairira kuona mashoulders ini ndoda kuona ini unoda zvinhu zvoita kuziva uri USB we haana kuti format ipi anotakura 1 terabyte chaichai matamuri mubhokisi zvendidaro ini handite zvekudaro guys mabva pakunditidya fridge apa makunditi ndiri kaUSB kaUSB akasarudze format kanotakura zvese guys musadaro ida usombo USB ayefeki kaya kanonzi 1 terabyte kari ka 500 iwe uri proper 1 terabyte chai guys handuri ka hard drive imi aiwa asi dziflo musadaro nchakufomata tozokusunungura imbomufambai dziflo ndozvaanoita unofamba vanhu zvekudaro haunonanaira ndawana headboard yako yablack iwe wenyuju kaheadress tekeblack shera adabod zvakaipa ndangoona ndiri very observant chete iwakutondigaira maziso ako akatochinja atoo makamera ne akaona nomatora ndanatoona kudhara wewe guys munoziva kwasiya so here guys dangoti mundiudzawo pana noziva kwasiya so akusi kumbarira kwasiya so hakufambiki kwasiya so kaka utoenda ikoko guys haufambi that place unenge uchingoti urivhonzongoti kwei haufambi munhu akatoda totenga chinhu ka munoti mumwe anenge asara ari maari motanga mashopa achimhanya chuya nemunhu wacho achitengesa chuya naye kudai so that place haiti iri congested wanga chinotenga chikoko nashi si zvanga chinotenga zvebhedhe yekusiya so noti kukobvunza kuda kunzwisisa wangu kuda kunzwisisa wakachinotenga makenduru wakachinotenga makenduru makenduru ekosiyaso anonyokudika achiri padisplay usati watombowalaita Oh my God, there's something I discovered nas, but ndazotya kuti ndikatora video ipapa apa ndamboda kutora video ndotanga kutaura but ndati guys mozamavhiri mota ayaya but up to now I don't understand unless they vanga vandideedza then ndowaita interview it was gonna be very helpful. I don't understand why munhu anga akabata vhiri remota ti vanodesigna vega kudai kuita macrisscross kana malines nebanga nechimwe chinhu chavanenge vanacho so iwopo unozoona vhiri rakustriti uko unotofunga munenge vari hodha nokuti riri rakushaina but vhiri iri rinogadzirwa nemaoko guys madesign kutoita kunge rekushop wobva waripolisha chirega uri pawanotora mvura unoita sit down iwe panenge like zvimadrainage zvingoripo zviya zvinonzi machiko zvinenge zvingori like the floor munomati machiko aya zviye zvekuti zvimagoronga chenengoita mvura chechiya drainage tingati ungatiti pothole ndingatimboti pothole inoita mvura izvozvo ndo maanotora iyoyo inenge yakasviba kuti ukagasa chinhu chake papa ndo vanenge vachitora mvura vanotoita nezvigaba zvekunochera imomo then vapedza kugadzira imimi manje murubva ukoko kumadheudheu wati haufokaziva kuti tai izi ndo magadzirirwo araita taita awa katiripo tichiona so saka kana vakuzobva kunoku vapedza kuripimba uko kwanobva watotengesa kuti nemari pamusoro. It's something I discovered nasikazivi
zvavari zvangu vachiita sherandi i-rethreading ari kungocheka kuricheka again, but that's too dangerous because thickness inenge yaluza mukati putika mupapo haritani kuputika. Yes, because vanenge vabvisa another layer. Comment hiyo Sheuta kuipa Shota azile siku ni kunombo. Ngapinda Sheuta box. ndokona kuzoshota madrinki pabirthday apa mapedza usvika. Uri kuvhomora mukatoni. Kuna hii ndinenge ndisi zvekusvika palevel ipi kutenga drink iri inoita dollar something ke handizori afford handizvi afford. anga risi zvebirthday iri zvavo kudya Ndizvo ndo atotanga kuchachura zvo zvabika Shero. Hanzi birthday ndirangu mungandidiki. Handitombodera. Ndikadera manje tosara tisina chinhu. Saka naiB hausida kuenza anzani Lincoln anetsa vanhu for lunch hausida kuenza lunch. Ndinoda kumuendesa. Oh, that's good. At least now we finally met a lady. We finally met a lady. Now we're in some chinda. Tongoita for yedu Mall of Africa. Ukunzale. Ando wana Lincoln. Watu. Natokujoin idzira. Kongwarisa the floor. Pawarwira sawira ndandisori pakutsvaga unoziva. Sometimes nombomira mira. Plus futhi ndokuda dress. Ayo ndokutemba nomira semweya wetsvina. Yeah, andozvona. Aiwa. Manje asozoti ndiani vapinda ndimukomani makadi yapo. Chief. Shero visa comment katoni zita. Alright. Wala, amuone mese. Muone rakura. Tata tovhunduka kuti kasi munhu ari paoxygen here. The floor, chill down. Chill. Handina Shero ndichile. Ndiye munhu anga asina kupfeka vhesi uyu. Akapfeka vhesi iwe. Mute. Rue mute. The floor mute. Lincoln mute. Kahlego ndikumute. Busy big and sakumute. Right. The Lincoln is the floor room muted. Hi the floor. Not the floor, sorry. Hi Wally. Dep Wally. Bo. Bo, uchaze. Bo. Wabata mama yake wako mana. Wabata don't jail cha. Eneja unombatira akangonyara Baba zachiri. kutocherwa unge mbambaira. Mukoma walasi. Mute. I mute you. Achivaregirira. Conversation yangu. Yes, Shero. Yes. Hapana Wadi. Bozo kuti. Kurova. Ndozo rubatika. Walasi wendo. Walasi wasiya wadiginirwa neshamwari yako hanzi usachiti. Na Daisy. Abva atonifonera atakakwara nekuseka ndakusiyanda kupisa. Ndizanopinga. Why nei? Ndizada kutikanganisa union yedu why? Uvazive here vashandiri vasatani vanoda kudira jecha apa anyway siyana nazvo. Vanhu vanenge vachingodarika. Yes, Kate Katlego. How are you? I'm good. How's it? Bozo. It's fine. I'm okay. Iwe Shero chisiya vanhu vadzoka chisiya vanhu vataura.
dzoka kare iwewe ndiwe wandinomuta ndakuita special guest ndokumuta ndobvunza kukomenta Shero kubva wanyatsofaira kudaro Shero taura hako masimairo achinobva aenderana akachorwa kunzeve baba taura hako hana yambopindwa nechando hana yake atomborwa neimwe hana yake arwa nehana hana yarwa nehana madiko hapana chikoki tinoona mimi muri kupinza like ameno level ramukupinza vanhu vari kubva vataura nemamwe mavoisi atisati ambonzwa panapa hauvazivi here ana Shero unoda kuti zvinakidze ndokuti kuti zvinakidze zvikanzwa izvo voice rashira bvaraiswa paauto-tune apa rapfuura rake rekunakidza ndoriziva rapfuura rapfuura handizi rini hanzi chi Shero wasiya Ru ari pamute ndamuunmuta ndiazvimuta ega sandikwanise kumubvisa achauya kwadona andanobika ndofunga ada kumbodla something manera yezu ko vanhu vari kuenda kupikwa ameno mabhandu pane munhu asiri right up hatingambotizwa nemabhebhi ese kungosara isusu chete taura hako mabhebhi ese vatiza tosara hazviite pandaone anofanira kuendeswa masowa pane vana ruda munamato ndinokubhloka aishi amene ndibude ndidzoke futi foni yangu okay buda tinatsotisara tichigula ava tisare tichitsvaga pane munhu aruda tifambe nawalasi kuti iwe se wadyisa Shero voice ambonyatsoudza kuti anogeza kupi kunoita kuti vanhu achinje mavhoisi kana Shero anga aitotamba zvakewo hapana kutamba isusu tabata autotune voice yakachinja ngati munhu ari kuimba naBeyonce ndozvaanoita Shero kana aida kuti zvinhu zvinakidze manje akangwara akachenjera anoziva zvinhu plus iwe wambuya futi behind the scenes usina sheti waoneka usina sheti isina kuzviona mamingotaridzana ikoko ameno zvamamuchinwa muchiita chiezi mumwe yaimo mukuseke iwewe tachiverengeri mazina awalasa ndiri mukoti panapa ndikubvunza kwai zvikufamba sei nei tachitobvunza kuti Colgate anoshandisa ndeipi kwaiwe too sweet pandauya iwe wabva wave sweet kwai shema sweetest chokwadi Shero wakachorwa mahigh notes ngati munhu ari kuimba naCeline Dion kana kuti okeda uri uko Dolly Parton angachiimba Dolly Parton Ru wadzoka nempichkazi inini zvangu hanza ngwachorwa maheart goes on yaCeline Dion kumanodzi kwacho ikoko handida kuzosnitch hangu. I'm not a snitch. Indogona kuita snitch on one condition. Ukabvuma kuti ndiye anga ari kumashure time yaya ndo snitch. Ndiye andandichichiyezi. Oh. Hello. Saka wakusniche. Second send. Ndakusnicha manje. Second send citizen.
ndaziva kuti ma-intentions ake ndei ada zviri serious kana kuti arikuda kungotambisa nguva yedu. Papa kupi izvozvo snitch zvamamutiseka zvandikuda kuziva. Handida kusnitcha ndozvamamutaura iye atichi tachiri pakumubvunza iwo ndobva uye akati tamupinza mukoti but nyaya iripo ndinotoziva kuti iye akamira papi. Wanasi ndipasta akaiti zvemabhebhi. Ko mapasta ana madzimai here naye mani? Nei. Saka mamutite kuzeri. I think ndifata. Fata. Mafata ndomuteni. Mafata. Never judge everyone chero chamanje. Mwana atori bo. Atwa judge zvedu atizi kujudge. But tikuti ava fata ava vari apa vanosimaira so. Ava specifically fata walas. Fata walas. Ane unongonzo. Fata walas. Wonaka inini semunhu waMwari kanduno wadiko babes. Finish. Anzana Vrachi. Aiswa achiri kuri makadhi aita music aya. Achiriko. Whatever post yatakatora zazi ndiana noziva electricity. Kona kahle uri muridzi. Ma? Anzi? Uri muridzi. Ndiri murudzi kuti kupi? Zita rako nderechi Chindevede? Katlago Setswana. Okay. Yeah. Asaridza kadhi ndiani? Maybe phone yanga ichirira not card guys. Aiwa ndidi flow. Aiwa ndoenyuchi wakomana zvese the flow. Ndimusikana wenyuchi ndiaridza. Saka hapana atoridza kuti ndiani ka? Ndini alright. Aiwa inina ina ndina makadhi. Koru wabva wandi wambopinda zvakanaka. Ashiripo here makadhi anorira. Achiripo sha. Sure. Saka iwe ruziva. Hauna kunza busy bee achipozera shero na. Shero nchakutengira ko rinorira dowari. If nemaita basa I last received a card aminoti rini. Unorida runoita noise? No, rokoda rakanaka. No flowers. Ndoda A4. A4 size che. Ukuchida kunani naye mwanangu? Mwana asingarira anobvira mbereko. Anti wakaramba mufeseri naye. Anzi Koda we busy. Ndise ndroka kuzarineri. Iwo anda unautapirirwa nini saka zvavharana. Si zvangu ini. Kunge kusada. The flow. Guys. Question mark. Kwambe ngachinza pomo na kateko ndiani. Mina 1 second guys, pane munhu ari kuseruka akanyora zita remunhu ari mupolitics. I will never aid you panapa. Ndo ma jokes ndimi vanhu vanoziva chitanga kutuka iwawo. Don't worry, let me just remove you. I will pin the foot in box. Fine. Pane mufu takambonyora. Unongoya nezita riri right, unoti kushandisa masaya mwe vanhu. Ndinokuona kakuseri.
Ndinotokuona kuti ndinginye kwasa fake name real name robuda. Saka zvoita izvozvo. Ozongo vachitukirwa vanhu padapo. Anyway. Yeah, wrong platform. Anyway, guys, maybe could say one thing chandakaita andimese mozota ndipare maflowers. Saka momzinoita zveketaringa. Pavaitaura chindiradza zvaindiratidza. She was shocked. Most of the things zvaanazvo ndaiti no. Pakasvika maflowers kanzi then you put maflowers wato. Ndikati maflowers kana zvichaita ngapatoshekwa kana chiruva. Handikana kuona ruva. Ndakavenga maruva to the last kanzi no. Ari mumwe kuti hazvimboni kuti ruva vakatondibvunza type inoda akati handidini handitodi nyangwe bepa hamusandiyisira handidi ruva ndakati make Shero ndichakutengera mahuzu chamafarira ndingapfeka ruva handimadi maruva like pataiva tiri kutere ndidakakudzega pane dhei rematichers rainzi ndinotongori dhei remaruva guys waibvapo wakuhwa musoro eredhi ewaiti epepo ese mwanenge kitonga mheni anenge akanyorwa madhizaini achishasa maruva vairwadza waibvapo mangwana cho waitofuma uchirwara saka ruva indakari maka Shero, I think maruva yauri kutaura pamwe angakaiswa maperfume or something. Because ruva kashoma kuita ngirikiri simba rekuti unopesa vanhu headache. If not, unongotaura hay fever. Kuti une hay fever. Yeah, hay fever will ukaramba zvaizonzango uri kushora. So waingotapira uchihwa musoro wakadai so uchingoisirwa mumaoko vakada kuisa muhuro ndeinyangadzwa ini ai waingoti une allergy or something. Allergy their food. Mutato wako panenge pasina kana ruva. I don't know if I'm gonna have a wedding, so I cannot answer that. I don't know. Shero zvimwe zvinhu ingofunga ine negative way ingoti panenge pasina kuti I don't know. Nobody got negative thoughts. Why speak negative? Why should I speak? I don't know. I don't know. I want to get a negative thought, so that's a positive. But negative. I don't know if that's negative. What I don't know to get them chat. No, wait. Let's say mchato chawepo. Maruva anenge aripo here kana asipo? That's the question. Pane pasina. Yeah. Number one. Zvekuti uti you don't know kuti uchada uchata kana kuti uchada. But I don't know, guys. Why should they say yes? Shero wada kuzorwa neshambo manje. Handini marora ane mufesi wako. Mira, hold the horses. Handini marora ane mufesi wako. It's up to you kana mufesi wako kuita zvemuchato kana homa. Hapana munhu anokudecide except the two of you. Ngoita futi wevanhu 4 iwewe nemufesi newitness yemufesi newitness yako zvavharana. Mabrothers angu aripo iwe usati mabrothers angu anenge aendipi. Unongoita kana beach wedding kana vanhu 13 14. That's the best you can do. Pane pasina zvezvo zvemazuva. Ndokotite wallace. Ndokotite. Thank you. That would be the best. Wanzonza kuna muchato kwauri kuenda kana wanga wachifunga zvemuchato chitoona kumwe. Ini zvemuchato handitozvidiwi kuti nyatsotaura chokwadi zvekuti unzi ukise munhu pamberi pevanhu indoude mugona kusakisa zvinhu ini musi wandochata vanojambika ipapo pasina izvozvo zvataura like vanojambika apa jambike musi wandonyatsochata chaiwo chaiwo ndenchida ndine bhegi rese handidi zvokuudzirwa unzi chizoita chakati bhegi rese rechi
Rokuita counter ka. Handi munhu anenge apledge. Kuti counter. What is skip? What is skip? What did declare what is skip? Check reverse mana declare. Declare. Kepe declare. Pick and play. Overall pick and play. Msuyo wandochata pane pachifiwa. Aya but you wala chimoko chako unofanirwa kuchikisa. Unotadza nochikisa sei? Naimi. Wakoka vanhu vese vadya vanofanira kunyatsoona kuti saka iwe alright. You can't hold your woman in public. Mbata maoko so. I can. Saka zvasiyana nenokukisa. Hey, bro. Hey, that one is an extra mile. You need to add on your curriculum. Unogonyera sei unofanira kuita confidence. Ufanira kuenda ma extra lesson. Muri kudeprive vana vanhu macondition right? Hapana extra lesson papersona unosimukisa sei? Pane pakawanda. Pane pasiri pavanhu. Mokuna zvinhu zvokuwandira zvindawa. Papa unenge wa-official hauchawanda. Ndenchida ozati musi wandochata mufundisi panoti you may now I pronounce you husband and wife you can kiss the bride. Esimeni ndenchida nenge ari mufesi wangu anounderstand oyo ozobvisa bhachi. Taura. Akanditambidza koti ndomboti kakakakaka pandorisa pasi. Ndokuudza kisi yandorova ipapo. Ayo, unombotanga warova tuma press ups. Ukabvisa bhachi warova. Ndorova tuma press ups. 10. Bebrenye unobvara waya rakanganogeza mazino. Hayi bheti yacho unenge watojaira kudhara. Odairi bheti kachi unenge wakaijaira kudhara. Agara ndewako saka hapana. Hai ndendatombomuka paside pake more than 20 times. Saka unenge watojaira. Ya tine vanhu varuziva zvavari kuita. Vari advanced. Zvikokodera izvi. Iyo ndonodera. Kwangada puwa musikana nakahleko ndiani? Ati the floor. Inda kufarira kai. Aripo energy. Yes. Baby rauya chidzoka. Mandifarira. Ndakufarira. Mbomira bani iwe Lincoln ndafarira vanoruma. Yanditenderera. Taura ako. Chibaba baba. Naka. Arto blush. Ndapera strong. Don't worry, in the Red Bull, I will give you the energy. Chasara the flow kuti chingovunza kuti how do you see us under the umbrella of love? Itaura hapo. Umanaka. Links na the flow munotange mune makonekiti of magetsi. Munondirovesa namanjenjenji. The flow munondirovesa. Pakatisangana the flow. Links namanjenjenji ka mawani. Manjenjenji nazi ndofunga hana data. Ayi urunza. Inzwa Lincoln inzwa statement yandatuwa pana. Lincoln hanzi unondirovesa namanjenjenji. Uroza zvinorevei kwati uri kuda bari kutya manjenjenji. Ndizvo chaizvo. Hapana munhu arikushera ndafarira busy b.
Saka tokuitirai dinner date here moimboita mudate paShema TV. Handizvo. Exactly. Good idea. Pamwe zifulongo yone sister yavo. 100% correct. Kwakudya ndiani futi? Pana someone autodya boys. Mutiningire asiningirikirira. Iwo BCB uri kubvuma kufarirwa naThe Flow sei? Ndatombomuudza kuti na manjenjenje ndinorohwa ndinogarirwa zvangu ndikafa ndakaonda kaini. Asi muri kuda ka. Asi kuda uri kuda hako but kuvhunika manjenjenje kandopati. Yezvi munozoti munhu anotya munhu akanaka chaizvo. ndogona kudhilira naye nini kana uchimuvhunduka haizi. Don't worry, ndinozoexplaina ndega uzonzwisa zvakamira sei. But BCB, let me correct you. Wait, guys, let me correct you. BCB, wanga usingafanira kutaura kuti ini ndakaonda ndozogariwa. I think azvinyatsobuda zvakanaka. Saka let's reverse those words. Motaura in another way isina kudero. Toti bo no problem. I hope he azvinzwawo kuti sorry futi. Kwakanzozvida anotaura sei. But at the end of the day, manjenjenje belongs to the floor. Okay. Ndimuri kuti pamanjenjenje ndikuda BCB. The floor nyimbo nyararai. Jeffrey. And you are taken by public demand. Iwe BCB wangoda Andinyarara. Kwesusu manje. Iwe wala takupa simbiwo kati. Energy hauna energy chimongo chiripo chakangonyarara Katlego akangonyarara. Energy. Yes. Icha energy sezita rako energy. Uact oita energy haite energy. Wambona profile picture ya energy lewe. Profile picture ya energy nito ni msuri ya kada usu. Maybe this is lagging. BCB, imagine zvakaita energy 2032. Songa ndi mama vake. Taura koruru. Asi mama wake I refuse. Zvamda ma assumptions wenyu I refuse. Arikubvumira amuzi kumunzwa ari kutaura hako. Iwe Shema taura nyaya yako kana pane unoziva. Ntauri nyaya ndoziva. Andi uramba ndi mama. Wasekesa mwana. Inzwa energy, inzwa chimoko chasekerera vayabuda rezi voice. Aiwa. Abuda re voice rechifesi manje. Ukona watanga kuti actor wakupinda mchuni mfarama. Yo energy will mama wako wangadhumanisa head folder like kadero and plus shoulder plus the neck and the head vangoda kutokudhuma vangati azviite. It was a Christmas day. Chero uri kuanalyze too much. Uri kutsaka makudo. Anozwa Christmas one anofarisa. Ndada kukomenda ndanyara. The Christmas one anofarisa. Ndone anofarisa naye energy. Ndo ndakatobvunza chima. Ari kuti vakanofarisa usadaro yodaide. Unosvika ukarohwa nabai vako. Vanenge vaudzwa nani? Wazoti BCB wakusiya. BCB ndakutopiwa nhamba. Mama was pa social media. Energy. Asi energy dzoka kanika ne. Avanhu. Avanhu vazoita. Munoona zvatinoitwa nevanhu ava ndo zvavanenge vachibatiita. Utonzi mai vakaenda kumusha, mai kozvino vakaenda kujobheki vakandiramba, mai vakandichita. Pamune muchizwa musazeini. inangu handidaro ndiri munhu ari straight serula. Kana neno handidaro. Anombobvuma kuti anodaro. Ini ndaimboisproketi zvangu kudaro.
Kona iruru hanzi rinonyenga rinohwarara rinosimudza musoro rawana. Udye. Uri kubuda masmile uri kuchita nani pafona? Ayo, pane kuchita naye. Hauzi kuchita? Kuchita? Wanga chidye. Mabhonzo. Ndaona paside mabhonzo ringa. Imi bai, maona kupi mabhonzo acho. Wipe your side up. Paside peli pago pare glosa. Masikuoneka izvi. Imi miso. Zvirikuonekera. Aiwa, bvunzai ndini kana toona. Zveshe wamira simudza face yako mbijana. Move it the other side. Imi. Handiri kukudzaka. Hapana chinhu. Oh. Asingazwani. Mirendo wedziri light. Hapana chiripo. Saka urikuti wewe uri mutswana. Musi weChristmas ndozokona kutodla. Zviri kuzvidyira nyama. Unongobatwa nenzara ngani panozosvika. Katleko. Hello. What's your links? Watiyo uri mutswana. Andizivi ndingati chii. My dad is from that side. Mama wangu ndiye kuno. And another thing is kunoku kana pasina amai vako asina kuroriwa zvinhu zvese zvako, like you take your mother's side, like mutupo chichi surname everything. Kunoku ndekupi? Ingoti uri mukarati chete zvatopera. Kaladi. Ika tuma tribe mukarati. Ndabauza kuti ndiri mukarati vakajamuka. Hanzi uri mutswaladi, wazvinzwa hanzi uri mutswaladi. Hanzi mutswaladi. Hey guys. Atichipedzesa nyaya yaThe Flow. The Flow waperera papi tikurongere. Yeah, because varingondisturba vanhu. Pana munhu adonha ndiyani? Energy ava retire. Wala wapindira bhebhi raenergy ava retire manje. Api yapera energy. No, okay. Makuwanza nyamba nditapuwa namba naBCP pano. Uza namba. Mera ndikukumbirire. Hanzi tikukumbiro zvekubatisa pamweya. Inonzi chii? Vanoti nechishona mahenduru. naBCP tipo namba tikuita ma midnight prayer. I'm a prayer warrior. I don't know what I'm prayer warrior. Plus drink good to praise and worship you. What a wow. Unongochi muimbira malalabai. Mama titite maintercessor eThe Shema TV ndaibvuma. Hayi kuti zvinozosvika tinozosvika toda kutanga Shema Adona. Tinotaka tiri padhuze naMwari. Vanhu avarari ukaita maprayer warrior nevanhu vavava. Andona vari kutopupura tinonamata izvo. Iwo ruinda rubhurutsa shiri dzevamwani. Ma? Why rubhurutsa shiri dzevamwani? Saka BCP watidini? Nezve imbodya maaizi. Nezve numbers. Apa ndikudya mabhonzo nchezondodya maaizi. Handina namba. Hayo namba nayo kanoma. Ndinayo ndewana. Ndiya mama. Mama ndoitori right manje. Inini handimbodi zvekutaimira ndochida kutotaura nawo ndo handasvika padheni live. Padheni direct live from Sakubvu. Live and direct. Koshema uri kumboita chidonha ichi? Network yangu sweetheart yadona. Uchanza ipi? Andona vamwe vari kudaidzana na sweetheart.
Yeah. I do that on this. I do that on the sweetheart, my chocolate. Over my honey bunch. Hi, babes. Zichiflowa ikoko audi na the flow acho achiflowa achiti sweet honey imwe yawaiziya. Nhasi mandifamba shame. Hatiri kutaura zverudo wana, hatisi kumbotara zviri negative. Kana kuti hauzi kuda kudiwa. Usati wambona mukadzi anoda kudiwa iwe kuramba kudiwa. Hai ndakadiwa kare. Ndokuda nemunhu wachakakuda futi. Alright, anoita second best. Angafamba achicorrecta paakanganisa vamwe vava. Une lucky nevanhu vari soft keyo. Vanhu vari soft. Uyu ari soft futi. Hauskeda munhu relationship unofanga bate benzi one ari soft. Because mese mukapenga hazviite, mese makaita soft hazviite. Saka apa benzi ndiana. Ndini zvangu zvindinobvuma hangu kuita benzi. Beta. Manje ini ndinopenga kudarika imi hamusati mandisiya. Hazvina basa. Saka penga udarika iye achazongoitawo soft zvobalansa futi. Handiwa bana. Unoita coolant. Kula sefreezed. Katlekwa aenda kana wadzoka uchida katlekwa. Adzoka. Kana device kuita maecho. I'm thinking uyu energy. Energy ndiyadzoka patanga ita implication. Mute atinzwe mwanakomana. Haasi energy membona katlego toni. Ru amute saka zoti ndiruwe kwati ndikatlego. Ngawaita one. Ru taura tisi. Tavambenda punishment. Katlego kwake maybe kune munhu something. Walaita malaiti nguva. Wauda kuonekwa. Bye-bye, good night. Zvakaoma. Aiwa, saende manjimbo tsenga. Ruwa anofarira zverima. Links tamushe sha. Sorry. Chitsoka. Anchada. Chitsoka. Sorry kanida. Wauda ndiunyengerera. Ndongabva ndiwanzira zvokudaro sho. Alright, sorry sweet anchada. Changoti sorry. Sorry anchada. The flow inangu nenyaya yenyu yeadventure Nyaya adventure ipi yacho? Yekukwira mumakomo iya ndakainzwa. Apo ndotodini? Handikasangana nemunhu you learn new things. Pamwe ndione kuti ndikuridza mukomo. Kana ini nandiko ikoko zvangu. Saka unoita mahobbies api? Ini ndinogara mumba. Doing what mumba? Nezuro akaswera mumba the floor. Akaswera mumba. Unenge uchite mumba, vanogara mumba ndivana makuhwa. Unofamba neho? Makuhwa ndinawo hangu, it's my hobby. Pamakuhwa patinoda kunamatira. Saka achanamatira munziani pakati penyu muri 2. Then achanamatira mungu. Makuhwa they are very destructive saka tichofanga tonamatira. Iwe the floor hauna unyeyo. Handinye vanhu. Chimoko chako chaiswa pamute shamari. Kana idota uri kuna katlego kune munhu akuplaya device. Changu chiripo. Chiripo but hachitauri. Chikataura hatizvi. Iwe unodza admin zvoda kutaura to. Icho chakaisa pikisa yangu chiripo. Anonzane pane mufesu ya akatapirirwa Katlego ane pane device iri kuplaya kwaari. Musi uya hanzi what did she learn?
Pane mufesi arizari akatapirirwa nesimbi akasitika kuti hadatapirirwa pafesi. Asi blessing here. Asi ndiani? Aiwa. Ane rimwe zita. Aisi Simon. It's And Simon. Simon ndiye akasitika. Ayo. Yes. Simon akanzi Mangorimo. Akasiri Simon. Aitapirirwa nazi Simon. Akatapirirwa akati iri bhebhi raSpark. Wekukwekwe. Shero wawaibvunza kuti ari fomani uya ainzani ndamukangano ndaiona zvangu live iyo. Mwari vandiregerere apa munhu waitoda rimwe bhebhi wakuti andida muchifomani. Wakamudzikizira paya. Saka aiwati Yesu akabva abvunza kuti uri fomani. The flow muri grade ani. Ndiri grade 7. Ya magoneko apawo. Imboendai munokura. Arikwanzi magoneko ndiye. Ndachimboteerera zvitafu. Musi wacho ndanisipusa ndada kubata nyaya yanga itaurwa nzi. Wakaruza. Musiwo ndokutokananza wakaruza. Grade rinozara nerudo rawo man. Grade harina basa. Kana tautaura zvemagrade takuisa masaizi kapa dzabhutsu. Kana makutaura zvemagrade mei makutorambana. Pataura zverudo rudo rinonyararisa. Waiona smile yaro apa ndeyekuti ngoma ndiyo. Ndaiona kasmile yacho ndio kuita kuti moyo wangu kuti gushu. Orokera chibhorani chekumusha mudry season nekuti ndogwedla kusvika zvanaka kuti mvura itange kubuda ndozvipuranga chaizvo. Ndichipapuranga here kana kuti mvura inenge isina kunyatsoita bhoma inenge iri pakataura zvonakidza varumbopoza varumbomuta vomboenda unoseka vozodzoka ngamboenda undoseka wodzoka panapa. Ama chiregererai mwana chibvisai mwana pamute. Isitongosekera pamute. Mudebele Mutswana. Yeah, abuda. Energy. Yes. Energy bebhi rako rawe. Rakuzembera paside. Wangoenda unoona energy drink kuti uye wana. Kwero ripa kuna muda uri pani. Akusi department kwako. Yo fambira chinhu one sa drive ambulance. Yeah. Takurwa. Yoda ripa kuna papi. Iyo ripa kuna. Makona kawandisa. Kona yepansi kana kuti yepamusoro. Yepatopu redu remazuva ese. Ile basikoro repamusha sendara. Kana links ika. Muneni geiza mana. Ndewa Lincoln. Lincoln wausina na personali. Kutangarini zvatisingazivi. Takuita mix and mingle. Siyana naro ibasikoro rangu. Yo, takuita mix and mingle. Uku kwaita kumakata ere. Saka tese ngatichiregedza tongoti mbeva dzemusha makonzo. Energy uchikaereka Mutswana. Amaya. Asi mimi guys good night. Kopa kona pa murundi bvisire yao. Pane munhu dhara. Apa pana munhu. Zvaudaita zvapana unoda kuenda una shema zvaudaita. Iya uso wakapinda bana. Unenge watofanana nemunhu wepolitics. Handozvona manje. Unenge wapinda nembwa muchechi. Tora kako katswana ndi yellow aka uzona karwa yellow. Kupinda negejo muchechi. Imbwa iri unenge wakupinda nenguru ile muchechi.
Ndikuenda kuona. The flow na busy bee vawirirana ingoti nayo kuti panapa vanenge vachingoita zvekungoti vachikona vanhu chete but asi pari pafair links apo wandifamba sha unofamba wafarirwa uri munhu wekuziva aiwa wandifamba uri kurespecta kakurata ndisisteni wedu havafambi kuvhiringidzwa vanenge vavhiringidzwa nani ene jauda udya stoko amana usadare awandifamba sha abadya stoko here uri kutengesa mushopo oda udya stoko yauri kutengesa zvobuda here zvibude ye display right iri papa haibatwi haibatwi makulu anotengesa one display ayo pane display inogara uritaura na makula kwete isu yo freeze inenge iri pamusoro pekula box makula ndiani no ayo achombewe mutomudzikise pane display inonyatsogara mudisplay mune key ndo zvaari panoiswa mawiska anodhura nyaya dzaitozvipedzera kuseri kana musingadi pana uda kumbayoenda kuseri unokuzira kupi kuseri iwe kwanogara ndokuziva kamari yekuenda kubotswana nanhasi mwana akangomirira iwewe dai asikara aenda unoverenga mabhuku but amirira iwewe kusasa apa iwe uri kuverenga maburu ejuzi ndoziva kwanogara wapindwa nechandoa pabotswana padhuze apa wosvika wozvitorera musikana wako wotochila siyana naruva atomboenda anofanirwa kutomukwidza ndege ndege from pabotswana kuenda pasouth mari it's $100 less than 900 ukaibuka in about 2 weeks before unogona kuiwana ma-800 800 which is was the last time I checked from Botswana to South Africa it was 980 something rand. Ukaibuka 2 weeks before the 2 weeks before flyer it's unonolenda papa Gaborone then over watsiki otora bhazi unoti palape sisi shero unosvika nditoziva zvototi mwana ari kupalape kwese uko ko zviri kufamba sei ko isi tine information yese igotora remumusha here energy ndini mudhumeni energy ona wapfekerwa hembe energy wapfekerwa hood yakanzi original uri kuona kuti original musikana energy anogara inzwa shero energy original here kahleko toni every day original asauya kabvunza nezvakahleko kahleko ari panapa dai atoenda unoverenga mabhuku angomirira iwewe tutaure nyaya yako iwe wakuverenga mabure juzi amene kuti unopedza akawanda saka nyaya yacho ngatichiisiya then unogoisiya sei handiwo aitanga iwewe handii ndiri kuenda pendodai muchindibvisa iva une mavato iwe une mavato mufana murongondipucha unokokika vamwe pabhedha iwe wakuda ru iwe wakuda kwane tegi aiwa haana tegi togona kungokupa futi kuti tiri kurakidza kuti hatina goyo hatirwadziwe tokutambira wanditi kana ndikaenda ipapo zvakafanana kuti ndaenda kuna Shero ndikati orati tina ndichiisiya nyaya yacho kuna Shero Shero ita remove ndianadaro handina munzo energy uda kungozvinyoresa for noise makers mauda kundidzingisa pano mai
kozati energy type zipi dziyaze kuti dzikasvika kupati dzinoona kune hwawa kune black lab uko kune castlelight uko kune masavana uko nichi ova ati ndoda uyo aiwa ndoda uyo wotozopera asati atombonwa kana hwana achiko apa tusadaro diki rumu wangu ivapa urevi nevaipa ane mararo ndabeke ndiri kuseri kateko angari energetic achiratidza kuti ari kungotsvakawo hwani but energy wacho akutoita ngazi kuona saka ngaachuze then ani kwanti ndiwataura wangu achuza kudhara paipai kuri muri pamusoro muri kutaurisa imimi inda ndachuza kuti chitaura iwewe right tanyarara aiwa muri kutaurisa muri kungobhomba vanhu nai apa muda kubhomba vanhu vari pazasi futi zvatechida kuwasapana imbomedza firiji indakatorara ndisi kutombomira tiri panapa kuencouragea rudo nokuti vanenge vaita kapoti vasponsa vaenda for ngirikiri for lunch witness shero akaenda for lunch you see kana kuri kuya indodai but uringotsika uringodzambadzamira semunhu aroda mirira ira kudonza urakidze kuti uruda kuenda zveshuwa mana achaguma azvidzura hairline yese akamirira shoko taura hako ngachuze agochuza panani ndiwe wega usina munhu urikuita seke maiwe regai mune rimwe richimanya pano the floor achiripera uripo alright apa manje yakunzi let the best man win exactly chakaherereka mutambo ngautange naisishero mambonzo zvandaitwa pano aiwa but manjenjenje agara ari first lady as usual manzwanani kuti first lady manzwanani zvo hanzi nini ndiri bhaiki remusha inini remusha unoyo mushe mativi hanzi bhasikoro riri padisplay redanda riya kana ndimiwo energy aruda kutora stock iwo ungati uchitengesa ubva wadya zvauri kutengesa zvinobuda ena nanga ngatichiregera zve agara ari pavari display saka that's the reason why kuti mamuchiti hanzi kutora ruu zvavafanira kutora shero tataura ndiye ataura mhuri dzega hanzi zvakafanira kutaura politics tamutiko wauda kuenda uko hakutambirwi haungatoreruu iwewe iwe turakataiko mirai ndoda kubvunza ndasiyana papina ruru naizvako iwe iwo wakapfika ende tapirirwa paakuona ndobva atopererwa uri kuda ruru kuedza kuti ameno taedza nepese patogona kuti agadze karaji yake isvangane akuudze but zvikuramba manjenjenje muri sei mushe muri seiko leswalazese ndena ndinombomhoresa nimese ndambokumhoresa ipi ndipachipamwe yes the floor ndiyanga asipo manjenje unomhoresera unomita kwenina ndimhoreso yes link alright yes shema yes lincoln shema pindura zvikwapira voice ndati hey kakaninyaya dzerudo
wastika nenyaya dzerudo. Yes, Lincoln. Mama muonere. Akadiko naye Akuita sign language. Yes, the floor. Zvasi kupindurawo. Yes, Wallace. Ndapindura ndandizvise. Uri sei manje? Mushe, yes, Ru. Yes, Kahlego. Yes, Energy. Yes, Busy B. Hi, manje. Ndiri bo. Hai, samai manje, tataka kumirira. Ongo kandimirira. Tataka kumirira pana. Saka pane nyuchi yatenderera panapa. Makuhani nakidzari varume taurai tinzo walasina pane mamemori kadhi aremerwa ma1 gig enyu ma250 machima 100 aremerwa Ziflo ingotaura wega shamai. 500 megabytes. So today susu tuma USB Pro what? Materabyte. Ko ani dibuda kablos ni just ni chai mega. Plus ni jabate chingoti at least zvikabva kwauri zvine zviri nayo. Asi kuti nyaya iri kunde kuti pane wanga wachikanda maCV musipo manje. Ngoti sori chinhu chakanaka wangu zvisina kuenda. Pane new development yaitika yekuti pane mukomana atapirirwa ende ati atapirirwa akanda sanzu watapirirwa. Hanzi nyuchi yatenderera saka ndakutonyuchi ndoda kukumhanyisa imisi. Rungoruma munhu wese munono. Imbotaura tswana. Nyuchi nehani zvinoenderana. Nyuchi nehuchi semuwhatsapp group. Kahleko. It cannot good night since. Good night. Lala robala sen. Robala sintle. Robala sentle nna le botse go bobontle. It's okay. Then robala ga khotso. Robala ga khotso is more like lessons. Ndeda unzori zvinotaurika sei. Wala simkana vako mune mateya kazvaramba kubuda. Mune mahampu. Mukano make mune mahampu saka muri kutomborijisa speed. Unoziva kuti ndambonzwa Shema achimbotaura Ndebele chichichi saka apa ndiendewo kuchitswana ndinzotaura mahwani. Inda. Zvakona ng'anga. Undianarodhosa ndokozvikashe manje njechi wakwata pane chimoko chandafarira panapa. Okay, saka uda approval uri kude ndoda approval. Yakaita sei zviya? Ingoti akande CV. Okanda kwati anotofanirwa kuti atesezve. Handi wanga uchimuti unomuda newake saka isi tomuda tese saka ngaakande CV toasesa toona kuti tomuda iri. Busy B hanti waenza nyaya hapachina nyaya saka chokuvhunduka manjenje hapachisina. Aiwa tofanirwa zvekuagriya tese kuti totora here kana kuti torega. No, iye angachitokutya pasina kana anything. Ndakamuzwa kuti usamutyire. Anonzwisisa. Nemaziviro andoita kuti unzwisisa ndatomira. Handi wakambonzwa kuti vanhu vemuUK hanzi sharing is caring. Saka being shared is caring. Caring is giving. Aiwa ndiri kutamba hazvigoni. Mudzoti agare pasi neCV yake. Aiwa. Andinoziva kuti ratio mazano dzakamira. Don't be jealous. Aiwa ngaende kumwe kwadze floor aiwa kwadze floor is taken. Aiwa anozoenda kumwe ane ndindapika. Ha? Ndindapika kahangodare ndindapika.
aiwa kakwe unogopika tisina kubvumirana sezvi bhoza upoka kota titoda barika aiwa murume ndiye anoti anoita barika anoti mukadzi aiwa hatina kubvumirana saka hazvigoni kubvumira nani Hazinetse unozati hazinetse the flow husband kana wako asingabvume unongodonhedza wacho asiri kubvuma ofamba newaari kuda kuenda not even ndototizira kwabusy b komasana zvinonetsa vari mari kutizira unoita sware makuru ndosvika ndobva ndasika asylum ndiri ikoko ungandiacha muroora ikoko unoroorwa ikoko aona kana smile ari kuitwa nabusy b it's impossible sweetheart busy b ari kusmile ota ari kubatira chirefu ari kutokunzwira tsitsi tinoda kutizira aona kamfesi kanopa mazirudo ingaona mazirudo hai ndaseka naye unongochiti kana wadhumana nesmaili asizve iwo the flow wandipira nyaya ndakuti hongu waku unonzwita sei unonzwita sei Lincoln apira nyaya ndikaramba sakuita sei akuita self defense zvine musoro manje hazvinazvo aiwa saka it's more like kungoudza munhu kuti ungomuudza zvingopera there are no will not be your no aiwa iwo uri kundinzvikira kuti ndonondisabotage aiwa iwo auyo ine ansa yako yaunga uchida asina histori yandakupa saka iwo akutora yaunoda mira iwewe manjenjenje handi uripo pakuti usupport the flow afare aiwa noti paizvozvo naiwalasi chitombotongonya ndionenge munhu angatobetsera pavaviri ava ava kavanenge vambomwira kana kuti vaita sei hatichadoziva wala zingapedzera nashero hakwana aiwa ngaatonge ndiye mutongi gava koshiraende musadaro chero amene ndofunga dzefula ari kutouraya netiweki yashema kuti angonzwa achitaura pano kana ini ndiritoningirikira kuti ndaningirikire the flow teerera zviri kutaurwa nawalasi haungaedzaniswi pachena pakadai asi mwana asingacheme anofira mubereko saka apa zvichemo zvake but imimi kana mugoti unopiwa anyerere anyerere akaguta musoro wake but angamboedzowo kurispekta ukasaspekta wake manje ukarega the flow achikuita zvaada kuita aiwa hambunaro anongoonererwa zvake papapa ari kungotandara zvake payoutube yaadaro usati watombosvika anga atombotangana naru akati kwete akati katlek akati kwete akachingoudzwa zvese zvokuti ruwa majeje vanhu vese busy b ndimi vanaola ndimi type atinonogenzisa manumber plate tiri pahanduwa aiwa anenge achingovaraidza nguva zvake hadaro azvinzwa walasi saka nyaya yacho ipapa kapa ndo yataida kunzwa kuti zviri kufamba sei saka tataka kumirira kubva kudhara anenge achingotamba handiti swit hatunenge uchingotamba Lincoln pindura madoka muna ndiri kubvunza naiwe iye akatonga murume unyaya neindiri kutaura neubva wati Lincoln asi china ikati kuhini lo ndinoda kudzidza adresa walasi ada kuverengeswa raiswa inini ndabva ndakuti
ndabva ndakusapota kuti aiwa anga achingotamba handiti kasweetheart iwo akuti vingoni ananga achitamba indotoda kutobatanidzwa naBZB ndoda nyuchi waona handi wapenyero dadaorako manje njeje abvira kare usaone 2 hours dzipa pakadzotamba nadzo anoda kudirwa mafuta musiya akadaro unomudira uchimuna uba kutotiza Lincoln type dzanawalazi ndedzekusiya kubhawa idzi dzadhakwa idzi unonyazomusiya unozvati unoita sei unotenga raundi handi watenga raundi paipai obva wangoona kuti ndiri kumboenda kutoya zomusiya agara paboyeni achazoona kuti anosvika sei kumba ndotenga rimwe raundi pandosara ndega ndotenga rimwe raundi ndogadzika pamune musipo ipapo aiwa unongoiswa kure tetanda nekure tokuinga padheni toti 100 tichakudzosa todokusiya kumatsonyonyo vedu vevanhu vashinda kurara ko energy abva azodi vama toguma mukatosiya energy achisiya mwana apo ndatopotsa ndabvunzwa kuti energy aripo saka BZB wati kudini wakunorara rudalala bhai rega ndirare kwadoka mangwana ukuenda kubasa aiwa tinokubata behind the scenes papa ndakuri amuri muvabongo screen saka 2467 takuti tichienda live slowly but sure okay aish ndakafura useriko saka Catholic waramba kamuchinda iwo one the flow waramba pamberi pa munhu wokuda iwo the flow iwo uchaita weakness yemasmall house ila ntomboita masmouse vese vanoita main house unongoti wamanager zvakanaka hanzi how vese hapana vanenge achinzi small house vese vanenge vatove maningiriri main house speaking I can imagine the floor andichita ndovabata red handed the floor ndudza kuti ini ndikuda mese muri 2 hapana wandikuramba mese ndongokudai handitombochiti ndi pandinonyenga ndotonyenga urepo mirativhunze chero ukasvika musituation iyoyo yechero wapinda musituation yekuti wabata mufesa nechimwe chimoko then obva kudza kuti ndiri kudai mese iwo unoreacta sei papa usatobva situation yakatoitika kwandiri inini situation zedheted wakareacta sei ukaita sei ndakangofamba ndikaenda ndikaudzwa azonditeera kuzondiudza kuti wakapusa waifanira kundipopotera instead of walking away ndovakazopera sei like anga kungondichinyira mufesi wacho nanistop sakobva wasiya handiri kuona iye akaraisa on top of the situation akaita kuti iwo ufile bed ende iwo wakaona fanike iwo ndiwanga wari rumwe kuti wavabata ndangosiyana nazvo ndangosiyana nazvo I didn't even confront them that was wrong though kwaside kwangu kuti it was wrong kuti anamuconfront wrong how that's right ukabatawo munhu anoda kungodzi hey at least wo munhu anofira pride dzevanhu dzakasiyana vanhu pride dzevanhu dzakasiyana unoziva kuti why mufeso yanga avakutsvimira it's because I expecta kuti uchapopota then that impression yekuti wangosiyana nazvo unopopota akafila like hauna basa naye angori kukamuka mufesi that's why he tries to get to you so hard. Exactly. Well, here's the thing, guys. I think Mambo's story ndakachomboita story time last year.
This guy definitely were all young, but then it happened like that, and I can't change anything. But then this it was not like maybe she ran home. But then first we find this other lady. They got some number kwa opportunity because I got but but the nyebeli was anzi ngiya kazo disere zoti itori baby like inini ndikatombotumwa notora madisk nemavhistera pamazvanga kwa baba pavo ndikaenda inini ndini munhudzandiya mayangu saka ndanotora ipapo izvo inhema itori makodhi ekutodedzana kwakutoita ndoba ndakazonzi nemwe musikana iwe ukatumwa pamba pebhebhiri ikira iwena ndikufunga kuti mufesi uyu apa umwe munhu bvaasondudza akati aiwa unfesi uko anogara chiya kunoku I think ane bhebhiri kunoku togara tiona ari fesi but iwo samuudzi ndozvakaitika inini ndikasvika pakushandiswa ndichienda kunotora mavsr mboko musikana iyeye ndokusvika ndazvabata redhende ndikangouta walk away ndinambomubvunza nangonyara asaijairira ukapinda musame situation unoita walk away now I actually don't know. That's the truth. I have no idea. Man, I don't think it's a shamu bab doa. I don't know what bab doa. I'm thinking, I don't know, but I think like I'm joking. Such situations are very difficult because what happens with a reality most of the time, 90% people always go for the other party involved. I don't know why. If you ever realized, could you show me no reason in that situation? My cards are not attack, cards are involved. Muruba no one face wacho. I mean, 90% that's how people react. But I think you don't know what three. But no one told me I should walk away. But I don't know somehow. Don't go go see and you confront and just saying don't go to walk away. Ukaenda confront and cannot my answers are John and that to Sharamba or the screen and Kalpana Papa Charity. Don't go to walk away. That's what I do. Most of the time, indikawanikidza munhu ane munhu mutongoenda zvangu pabha wandotsvaka chipendo changu chanditomwa ndiri hwani manje ini haina chirongoti andione zvichiitika kwandiri izvozvo zvakatika kwandiri totenga bute ndototanga kutora bute zvavo bute unototanga kutora bute ubva tako takati wabudira wanonga achidzoka vega achikumbira rekerera kuti muzukuru ndozvawandifukira ndovachiti muzukuru ndozvawafunga kuti ndita izvi adzirani atadzoka iweka munhu anodzoka ega achimari kutako kana ukahetsura zvisingaperi reko chipretenda kana ukarekta kwari pamwe one of the ingredients takambobatwana nambuya takambopiwa bute nevano energy ndepi chigelisi chachakakumirira yandotozviona network yanga ndikawata kuno network okay chitaura chigelisi kunyarara katle kufarira kudiwa kana farira sama LOV When was the last time I was at a live my Catholic? Face. Rola mazis, name a man's. I don't ever bad, you see. You don't try to calculate as you got about Buddha, any jarry, but any smoke. Soft chicken. Mavunza ndenda ndikadzoka zvachinja ngotora ichochi asi ndo wazo akubhuska tokadzoka
aiwa nhasi ro ndowazofunga kuda kemuda pamwe unomona everyday ausatombomuudza kuti unomuda basi naye ndenyara naye ndenyara usanasa dzegedzana roibus kana una roibus unochangamuka saka ndo yaona ndoyawana okay order umusikana bvaita serious aita kapose kata freezer anenge afreezer uri kupa ti mastands kuti muri kundiona here ndafreezer kuti vhara vachipa mastands guys ndafreezer honda kunyarerira energy honda kunyarerira ndazozviona ari kusvoderera voshe naye yambonetsa mchana unozai kuzimbabwe utonzi chitonzi netembo kana mutanga guys indakuvata amene ari kuita feedback ndakuda kuvata guys thank you sister Shero murare zvakanaka mina ndikuenda edha munhu anoda kuedhewo ndiende mopesera muchipedzera nai ndiani ari entertaining ona musikana akupedza nzara paine muti watopera futi good night ane munhu adada kutenda new member manje ndichondiona seya. There's a lady, I think it's Mangani something. Thank you very much for supporting Shema TV, new member. I will support her. And yeah, Sister Rose Kazuri, thank you for supporting Shema TV as well. So I think we forgot to say thank you for her as a new member. So guys, I'm a little bit tired now. See you. Lincoln, good night. I'll see you. Waenda kusiyasoba kusiyaso ndingana kunogezwa kuwevhale kunogadzirwa kwemachira uko ndikabva ndaenda kwakawanda like almost every day ndienda kunzvimbo dzakasiyana siyana kuzida kuno ndikuita ndowani ndakutagira chidhori chinokuita masaji kumako ndichakufonera mangwana. Yeah. Tomorrow, hopefully, because my wife is in town. Bona message ndakufunira here Shema. Message yo ndaiona but ndakuiresponda on purposely. Okay, that's fine. But ndaiona panguva yacho ndasingakwanisi foni yangu yenge ne 2% in mushop manandi tatabatwa ndavanti overcharge nema bonds dese yanga iri 2000 but nema user ndobhadhira $30 saka zvinondimekera sezi ndikati cancel saka taida 1 hour takamira ipapo ndopanaona message yenyu. Fine. It was not a good situation for me because like my boss wauya vakawanda so ndandipa that situation but they had to revert because mene zvavanga vakutaura language yavo yeshopping I don't know it but so yeah that's basically vanga vari vechishona definitely handitataura hangu kuti shop ipi yatataenda but vachibatsira but it's just that ndazotozvirealiza but ndatora receipt kuti aiwa isusu taitwa overcharged because ukabhadhira nemauser mari yevachicharja nemauser is way too much than kuti watenga chinhu $30 vokucharja $40 $30,000 bonds but ndobhadhariswa $40 zvinasiri kumeka sense. Motangidzira saka patombodedzwa zvimasefu then foni yangu ingesina moto ndopa ndazoona mameseji avo saka ndongana ngoopena ndavhara because at that time ndandikutotsvaga munhu anonitumira that amount kuti ndibhadhare neecocash.
That's what happened. So I think sometimes ndikazoita kuvhura message yemunhu ndikasazopindura ka, it's not like ndavharira pamwe maybe pandisituation yanditoriwo ka, pamwe mapurisa atori padivi pangu guys ari kundibotombozvitsvage kuti taura ako zvinoitika. pamwe panguva yacho ndinotoitika ndinumwe munhu anodaro inokona ndikavhura meseji yako ndikaita 5 minutes zvadhaka ndinenge ndatosangana. Wakatonaka. Ini chero ndikadzokera ndenda wala saka une uchivhura mameseji anotumire meseji. No, I mean as in handisende ndiri basa ndikangoopena kudai so zvadhaka. Wala sinoshanda kuti zvatanga uri muZimbabwe uri kuSouth Africa iwe? Inini iwewe wagozha mubvunzo. hauna kupogosha, ndiri muZimbabwe. I don't think uri muZimbabwe. hauna kubvunza uri muZimbabwe. No, South Africa though. Andigari South Africa. Uri Zimbabwe. Straight. Getori. Kwandogara. Geto. Ndigari geto. Ndirimo muchiraundi. Chodoza mosho madzipi. Angandigari muZimbabwe. Maziwa ndatigari muZimbabwe walaza wiki. Ndati mugeto. Ndati muZimbabwe. Ndati ndirimo muzviraundi. Anyway, guys, mangwana ndinokondia kusvika Friday. I don't know if I'll be able to do a live stream. No, because mama wangu alifana kuuya, sikazoti wangu auye here. Maybe teta umbotadota and maniso kuti chinetsana na mama wangu tukepe ndizeti. Kokangosiya waita setup dai so istopinda zvidiworwa pasi. Indorwa pasi ndaone zvikuita. Ramba uri mambongo kusabaya chinhu rega uone kazviita. Usadaro ngomira kwete ngomira. Mira kaone. Ndakuda kuenda.